Share. Makomenzi ndikuona akawanda. Wadi siderera zviri sei ndiri bho mavonei ndeipi ndoda kumbosheya zviri sei ndoda kumbosheya live yacho kupi kufacebook ngandishare live by Facebook ndoda kuisheya first makazi sei mamoyo dewa happy new year zviri sei no sizvandinoita izvi enda kupi share manaono this one ndoda kumbosheya hey kasi thank you siderera zviri murumu kana ndandimbori pa off yakareba vhiki rineri randakanamboenda kana kubasa vamwe vakavhura ndakasvipa off handiti join me kulive varoda kundijoina I am live on YouTube. Alright, makoments achashama taenda kupi I am live on YouTube. Follow this link. Right. Share. Makoments ari kupigwa kambona makoments simboverenga makoments. Dennis zviri sei watching from chi live chats zvakuita manje ndakuona Olive Mutarsa star chihera zviri sei vamwana star chihera ka takabva kure wakomana na star chihera anyway happy new year thank you so much thank you happy new year makaitambira kubhebhedu inini Christmas yangu nenew year ndakaitambira muroom hapana kwandakaenda ndakana kwandakaenda ini ndaiwa usimbe wokufamba vanangoti ndakugara muroom hapana kwandoenda Bridget zviri sei happy new year muri kuigona sei on YouTube live join ndiri kuigona seiko maybe tombomira timbosvika kana kuti pa40 tikasvika pa40 ndotanga kutaura nyaya dzangu shero ndepi shingi uri sei kuita ma100 maviri ndikukuona shingi zviri sei hatisvikei pa40 tikasvika pa40 ndotanga kutaura nyaya yangu from temporary teaching yangu kuinda kupi kudzi zviri sei kuinda kunotanga university asika kunotanga university kocha hazvina kutanga just like that ka handiti right ikani tangosvika pa5 minutes ikuva 40 zvatanga kutaura blessing zviri sei Bridget new year bho zvokuti uri kukuona kuri kusei kuDubai tarisai tari zviri sei watching from Abu Dhabi no rest runanga wow ndoda mako chivete ayabhenda chivete thanks bowe kwamanjenjenje zviri sei Catherine Pfudza zviri sei mwendia okay 40 tasvika alright ndakutanga kuti sei fito zviri sei alright ndakutanga nyaya yangu inoyatinoita pane vanhu vanoconfuse kuti live stream nekuita mavhidhiyo zvakasiyana zvinhu zvakasiyana zviviri izvozvo izvo
kuti live stream ndinoita malong hours ndogona kuita 1 hour because ndichichatawo nevanhu tichichinjana tichibotaura mastories angu inini asiri makuhwa mastory times angu. Vamwe vanoti ndinenge ndichasei bigwani Robert zviri sei. Vamwe ndovanoti ndinonyeba hazvakana problem neni izvozvo zvimwe musi muchazova pamwe ndasinganyebe hazvana problem neni nondoziva kuti in future kapune vamwe vakamirira kuda kuzongoti he munhu iye zvakati he munhu iye zvakati asi ndine ndatotaura ndega saka story time yangu takatanga vaititeera kumastory time takabva kune yekupedza high school tikaenda kune tikaenda kumamisha kumapurazi tikagara kumapurazi tikatengesa mukaka tikapedza kutengesa mukaka tikaita manga tiriko zvivakomana zvekumapurazi tikabva tikaenda kunhikirikini tikaenda kunonzi kuchi tikazoenda kuHarare ndikabva kuHarare tikatanga kutsvaga basa remumba tikabva kutsvaga basa remumba bva tazowana temporary teaching yandakazonzi muka pakati peusiku na2 am ndikupe flower handitika then ndabva ipapo ndobva ndasanga kuita sei ndasangana vamwe mai vandakata navo best friend up to now mai vavo ndongotaura navo handiti ndokuchibva ndazoita sei. Saka regai nditangire panyaya yekuti kuzopesera kwandakaita temporary teaching. Chikoro chandakazopesera kuenda temporary teaching chainzi Mavhudzi high school ndopandakazoita 2 matemu angu ndiripo ndicha temporary teaching yangu yekwekutanga before naenda kuuniversity. Ndokuchibva ndagara namadam iveyo ngwari headmistress, she was a nice lady. Mai vavo vanga vakanaka singamboiti zvokuti mararambira ndaitita ipapo ndaitorarama kunge hama yavo asi ndisiri hama yavo vari iwo headmistress tichigara mumba mavo isende kuti ndinogara sezvandaitwa paipai ndiri kuprimary ndichigara mumba yevane mazenge airira manhikirikini inonzi airira mazizi pamusoro ndakanogara namadam chigara namadam paye achina masports kana maactivity akasiyana siyana nekuda kwamadam ivavo handisikachiva chinhu chakanaka singamboiti. Then pakuzoendawo kubva tazoenda kusvika nziti munotanga chikoro muna ekera munonzi munaniko muna July ndopatakanzi motanga chikoro ndobva ndadzokera because papasina mari ndadzokera kunomboti ganombonochanda pamwe mwedzi miviri ndikananga kuti 1.5 iyoyo ndikadzokera munana May ndozobva kunana zviJuly ikoko kuJune kwanenge kunonzi ndichidzokera kuchikoro pananyorwa contract yangu kusvika ipapo nanyorwa contract yangu iyaya manje andashanda kusvika musi wa10 I think between 10 June or July asingabasa ndopandakabva ndasiya tichibva ndatoti mangwana acho ndichisvika muHarare mangwana acho tichitotenga zvimamonaki zvezvo zvazviriko kare kakako ndomanda ndikanoshandisa kunotenga mamonaki iyoyo ndokuchibva ndaita sei pamusoro manje hapana kana changandinacho kutora ndakarukwa ma1 unoza ma1 akatarangana yekutoti unotoona kutoti uyu ndo mugani uyu ndo zhira iyi ndo ma1 ndakaenda nawo kujohniwayo because hakuna mari yacho ndaisingandomboziva kuti ndinorupepi mari yacho ndoiwanepi kuti ndaitongoti ndoda mari yekuti ndine nepocket money ndoda mari yekuti nditenge monaki baba vangu vakazondipawo vakazondipa mari nditi kuri vanhema hazvanzi yangu foti iya yekundipa mari kuti indaunoita sei indaunoaplya kuzveteaching zvekutsvagayo zvemascholarship ataitsvagayo yakabva yandipawo imwe mari handide kuti anga ane mari yaanga nayo ndobva tachinja mari yaya kusa kumaranza kuna ndasingatombozivi kuti kujoni kwacho kwakaita sei panyangonzwa kuti kuBaid Bridge ndasingatombozivi kuti kuBaid Bridge yacho iri kupi kana kuti uita maawa mangani kuti uinde kuBaid Bridge ndanga ndisingambozivi ndochibva ndaita sei taita sei tamukira ivi takamukira imi 4 am tatatomuka munhu wese kumba kwedu ndobva tangoona chikombi baba vangu bva vatoti ngati hai chikombi ichocho icho toita sei tipinde mutaundi nacho totapinda mutaundi tasvika mutaundi baba vangu bva vanditi kuti tichifamba kuenda kune shoka chega tiita sei tingohaya futi chimboda takata number 2 kusvika ipapo imi papayekera pacompensation paya takauta number 2 taita number 2 pepe panga pakazara imi vangu pavangori neileki mabhazi mamwe anga angosvika achitenderera chiinda mazubuko ndiwataenda nawo bva tasvika pane mwe musikana takagara musikana ina ndimbomukanganina nhasi musikana anga atori nefamily yakewo mune musingazivanika musingambozivanika ana mune musingazivani ndokusvika paya ndokuchigarira zuva rese takagara kuti timirire mazubuko kuti auye vanhu ndokuzotanga kuzara kwangu kuti tangori 1 school yaingoenda nokuti vamwe vangu vaenda muna December January kuyoka ndipo vangu vaenda kuzvikoro isu tatanonoka katikazinda pakati pegore saka tatingori isusu vari special maspecial case saka inini kubva kare ndaningori special kubva kupi
kubva kuprimary kuri special, kuenda kusekondari ndiri special, kuzoenda futi kupi kuchikoro cheuniversity kuti ndizodzidza paipai ndakanga ndiri paspecial. Saka zvinhu zvangu zvese ngori special class dzedza dzoga ndopandaingopindawo ipapapo. Panopindamwo zvakanaka zvokungoti zviri smooth ina ndaikwanisa kupindawo ipapapo. Tikuchipinda pabhazi padu taenda zvakanaka tingoiteverawo takapfeka mazibhomba jaketi mazikuru aya nezvimwe zvatanga tingori nazvo zvimwe zvanga zvangodero unenge usingaziva hakuna chokuziva. Handiti tatoenda paya ndimembe ndakagara mune this other bus mai mwana hana wandaiziva ipapo manje zvazvaitika pane zvandaskipa zvakawanda zvazvaitika zvandisingakwanisi kutaura panapa zvogona kuzozvibata family yangu. Saka handizvitauri zvazvaitika pakuzoita nhoroondo yekuti tizoenda kupi mubhazi, but pakamboti madhunamutuna akambengaitika ipapapo nokuti ndakatozombokoniwa ndikaingoti ndakapane time ndikakoniwa kufamba handizivi kuti chachakuitika ndobva ndazoporawo zvangu, but zvazvangoitikawo zvakangosiyana pamwe kuti zvinhu zvanandarya handizivi. Ndikazomboenda kuchipatara yekushamba kuya ndikazobva ndakarapiswa nameyo hamene kuti chachaitikawo pamwe kudanda ndarya malemoni akawanda handitozivi, kunoti iporiji ranandarya rakawandisa handitozivi nanhasi, asi ndo zvakaitika. Ndaenda kupi saka pandakazoenda kuyekera kunonzi kuchi musi watakazokwira mabhazi kuenda uko ndakasati ndanyatsa kupora. Handiti ndanga ndichingorwara nezvinoikira iyoyo zanandarya ndarya malemoni kuti ndaimboita maobsession yekuti ndoda kuluza weight. Saka ndai ndikatanga kuita obsession iyoyo yokuti ndoda kuluza weight ka ndaigona kuti vhiki singaryi nchingoryawo malemoni kuti ando wakandizwarisa ina handizivi ipapo kuda. Handiti ndokuti pandazomboenda kumba ndobva ndakoniwa kufamba paya neiyoyo kuda ndatokuda kutoita anorexia meno ndobva ndaita sei patakazonzi vanhu vapinda ndakaenda ndakadero ndisati ndanyatsa kupora ndokuchinda pandakaenda kuenda asingagoni kana kutaura nevanhu ndobva vana vanhu vachifarira mumabhazi ndakangouna vanhu vakati wakatsamwa ndikati hana kutsamwa ndichingoti handina kutsamwa vanhu vachifara mumabhazi momo vachiti indaidza pachikoro chakati vachitaura zvikoro zvemari ndaidzidza paSt Augustines ndaidzidza panonzi pachiko paChurchill ndaidzidza paSt Dominics ndaidzidza zvikoro zvaitaurwa ipapo ka mumwe wakutaura private school mumwe wakati John Cole vamwe wakati chi vamwe vaita nechirungu chete mubhazi momo. Manje ndakangopata ndakadai mbonzai ndikatasa diviri ndaiona masaladi ndikatasa diviri ndaiona masaladi ndikatasa sure kwangu ndaiona masaladi. Saka pane mwe musikana angari mangangangwarisa ngarimo aita chirudzisi changu ichi chandika ndati andogona mbondotora nemusikana asi musikana wamanje ka waifarwa nevanhu vakawanda asingaiti. Saka ini ndezoti kana ndoda kutaura naye ka ndaibva ndapata nekuti pakuda kutaura naye pamusikana wayo ka vanhu vese vaida kutaura naye ka saka ndaibva ndangozonyarara pepe ndangopata asingazivi kuti saka ndotaura naye kuti kudii otombonditi inanobata nzvimbo apo inini otondiitisa manje onditi iwe musikana iwe saitanditi iwe musikana iwe indaonoza mabheki edu kuyekera ukoko kunonzi kuti kundanasa mabheki edu toda kugara kubheksit uko indoti weraiti bva ndangotora mabheki aya bva ndanomesa ngati ndogara papi ndogara pa unenge wakapata ndogara pa ndikati weraiti zvikanzi asi ipapo patoda kuya shamwari dzangu dzimwe dzandaona pasaka tikati watoita shamwari izvozvizvi patatosvika panapa paekera ngoziva kuti kandoaziva vamwe wacho ndakadzanawo kuchikoro kwedu kwandaidza kumayunivhesiti nekuti vamwe wakati ndaiva pachinoi vamwe wakati ndaiva paUZ vamwe wakati ndandiri panast vamwe wakati ndanga ndiri paMidlands vamwe wakati ndandiri paitaurwa zvikoro zvakasiyana-siyana. Ina nhai kana college handaiziva ipapo kundiziva kuti MS kwacho ndekupi ndakasingauzivi kundiziva kuti paUZ kana klasi yemuUZ yacho yakaita sei ndakasingaizivi. Saka ndakangogara ndakangonyarara vanhu vataura zvikoro zvavo ndinenge ndiri paHerenchout ndo zvavaiita manje ndochibva tiite sei ndangoremaike sei ndakanyarara hangu vanhu vataura zvavo nandiri muchibhomba jaketi changu cheblack handimbopinda chikanga chine chihudhi nemabhindi muhuro machomo negirini nechimwe chikodhorosi jini ranga ndakapfeka ranga rizi guru zingaiti nezitopu ranga ndakangopfekawo nemawanwan angu angakangoitaranganawo musoro imomomo ndisindanganangana lipi gloss futi pamusoro pazvo ndaingoti chero ndainda kujona ndangana basa nazveni ndandakangotarisa nditarisa vanhu vanga varipo masaladi maimwana vanhu vaiva vachidhiropiwa nehama dzavo munozva panewo like kana ukaenda kunzvimbo so pakanzi pane function handikuri vanhema handitombozwa kuti nekuda vanhu vachidero dzimwe nguva
vanhu vanotanga kuuya nemabhokisi epizza. Wadya here? Wati tokuita sei? Tokutengera dhingi? Tokutengera chii? Tokutengera chii? Zvinhu zvakanaka zvingamboiti. Asi indaingotarisa manje ndotarisa vanhomba kwedu vedu hedu. Hapana kumboti ndokutengera dhingi ndota sei? Ndakangoita sei? Ndakangogara hangu ndakatarisa pepe. Apa mazuva iyoyo ndiri ngofunga chii? Number one, chikasiketi changu ndo chandaingotsvaga kuti hakuna here vari kutengesa zvikatiketi dzema50 cents. Ndo department rangu iroro. Izvi zvemapizza ndakangombozoti kuti pizza yacho yakaita sei, ndanga ndisingaizivi. Ndaingohwa kuti kune chinhu chonzi pizza, asi kuiziva kuti iyi ndo pizza ndanga ndisingaizivi, ndoshuwa. Saka ndaitonzwa vanhu vachiti pizza, tonzwa kuti pizza. Ndoshaya kuti chii chinonzi pizza chacho chavari kumboramba vachingonyanya kutaura. Zvinzi mama, mune munotengera pizza? Ndaita sei? Kuti here. Baba mai vangu vazoti unoda ice cream here. Tokutengera ice cream here. Mai vangu vari kuoneka mwana wake sokutengera ice cream. Unoda tokutengerei? Apa manje kam ndoda kutaura chinhu chimwe chete kuti munhu zvinoitika manje musociety yedu inhava yekuti unofanira kuappreciata kuti ini ndo zvandiri, ndo makuriro andikaita, vabereki vangu ndo zvavari. Nokuti ndandingaexpect kuti baba vangu ndichavaexpecta kuti vange vakapfeka suti muzuva ivo vasina suti yacho. Sitatongone mabhomba jaketi edu atatinawo panguva iyoyo ndo zvataiafodha, nezvibheke zvedu zvakangodero izvozvo zvokungonzi zvimabheke zvemapegisi nezvimwewo zvokungosunganidza zvemapurasitiki ndo zvataiva nazvo, ende titori content nazvezvo zvototiitira chero chifara mumbamedu. Vanhu vatoti tokutengera ice cream. Mai yangu bva ndatoti handidi, mai yangu bva vanonditengera ice cream, vatonditi nemubhazi, ice cream Sharon. Asikana ndatozvifunga izvozvo. Asikana mai vangu vakaita rudo musi iyoyo, vakatonditengera ice cream, bva pane pahwindo. Munhu wese anga akazara nezvipepa kaechikafu kudai nezvinhu zvangu anazvo. Vanachinzi ndoda ice cream. Ini ndaivhunza kunani yekera iyoyo. Ndobva ndangoti chii? Ndokupiwa ice cream yangu namai vangu nepahwindo paya. Ndobva ndangoitora. Ndanga ndisina kana pita ndaisingahwi zvakanaka ndokukwira bhazi riya nokuti tande pasi takananga. Ipapo I remember imwe chifoni chandanga nacho kana ndachisiya zvanzi yangu. Saka ini means kuti ndasina foni kana kuti dzaitoningirina dzedze. Ndangoone chidhura chitukutuku ndo chandaiva nacho. Ndokusvika Joni. Tasvika Joni paya. Ndikirikina. Tasvika Joni manje ndokuchibva taita sei? Mabhazi edu aivasvika. Isi taifunga kuti tikuinda ku40. Handiti munhu wese dambudziko racho ndokuti vanhu vese vanongoti mwanangu wakaenda ku40, mwanangu wakaenda ku40. Nokuti vakanzwa kuti kuSouth Africa vanongoti 40 vazhinji vachoni, kunyanyanyanya isusu vabereki vedu kuti vanenge vasingazivi anything about zvemauniversity, vanongoti kuti 40. Saka kana vanhu vachiti 40 zviri kuincluda University of Johannesburg, zviri kuincluda Durban University, zviri kuincluda Wits University, zviri kuincluda Stellenbosch neRhodes, zvese zviri ipapa zviri pa40. Munhu wese techingoti ku40 chinhu 1 ndo mauniversity osaya kana 10 ari ku40, asi tasingazoti wokuti mauniversity akasiyana siyana. Ndokuchibva tadii? Tasvika 110. Ndobva tadii tasvika mabhazi aya ndobva ambota sekupfurira achida kuenda kwaanga ajaira kuenda ku40. Ndokupakati titoziva kuti chakaitika. Ndokuzodzoka achiti akasvika ndokutanga kutsvaga chikoro chiya ndokuchiwana chikoro chiya. Tachiwana zvakanaka. Takasvika zvakatovavira zuva iroro. Tisvike paya. Mujoni maitonhora, maikwekweta. Chijaketi chibhomba chaketi chandaiva nacho ndichitoti zvinhu zvangu zvakabhadhara pano, hachina kana mbondibatsira. Ndigotanga kupindwa nechando, ndigotanga kuhutemi. Apa takangosvika asina kugeza kana kudini, wabva zuro kuZimbabwe. Tasvika paya totofunga kuti tichandosvika tinopuwa madhomi iwoyo totondotanga kugara. Mai mwana zvikanzi tombomira ipapo. Mazopuka aya ndokuturunura mabheke ose kungosiya vakaisa ikoko kwacho kwainzi kumarezi kuekera kwacho kumonazvo ndokundosiya kuya kwainzi maRA ndokundosiya maRA mbofonera kwanzi muripi ndokuchibva vaita sei? Ndobva vaekera vanhikirikina vaisiya paya vasiya mazopuka aya ndokuita sei? Ndokutodzokera kuZimbabwe. Handiti hatizi kutokadzokera kuZimbabwe kaendepi, vakangotisiya tiri paya. Isi totochemera kuti kwana vabara vatabva navo vaendepi, isi tosara pano tinani. Handiti hakuna wataiziva, tangomira paya. Isi hatizwi chirungu ndo chimwe manje. Nokuti taitotya kunzi halo, ndikati inini sekunyanyanya hangu ndakazvimirira inini nekuti chirungu changu ndasingachigoni. Saka ndaitotya kuti munhu kanzi ngwasingandibati ndaiva ndaitotiza kutonzi kutonditi halo. Ndaitoti ndizoita sei?
ndizodini ipapapa ndichivhune chirungu chevanhu ndikati munoreva zvimene. Saka ndaingova ndopi kuseri kwevamwe kuya kuya, nekuti kune vamwe vaizviti vanogona chirungu vekuma-high schools vaya vanenge vakati takaenda kuzvikoro zvataura chirungu, ende shuwa vamwe vanenge vachitotaura chirungu vachichosvisvina. Saka manje zvaizoitika manje ndevekuti pepe imimi vekumusha uku kaimi hamuonekwi, hamutomboonekwi papapa, nekuti imi number one dressing yenyu haisi kukwalifaya apapa. Number two chirudzi chenyu haisi kukwalifaya zvakare yekuti mupinde mustandard dzevamwe avava. Number three zvikoro zvenyu hazvitotaurisikira mazita azvo. Handiti 120 tasvika 120 tasvika iwe tasvika handisika aita sei usingatauriki memwana. Saka manje indaitya, saka ndanda kutoona kuti ava handivagona. Unongochitasa makona ese uchiti iri genga rokwanisa kutarika naro haritauriki naro, wotasa kuti iri ndo rakati takabva pachino yunivhesiti ke kuda kuti vanotoziva kuti yunivhesiti yakaita sei. Ukanzwa kuti vakatanga kuti my assignments ndibva ndatanga kuti vakomana. Saka inini assignment ndikuregwa chii, handitochizivi chinonzi assignment, handitochizivi chinonzi vakatanga kuti starts research waipata waitopata ipapo, waita dununu pakazara vanhu. Ndozvaiitika, ndobva ndaita sei paya, ndotolanda paya nezvinhu zvangu ndaingotsvaga chimonaki changu kuti chiri papi chanandauya nacho ichocho, ndainga tine jira neekera nezviyembe zvishoma zvima zvandani nazvo. Ndobva ndobva ndaita sei tazomirira vamwe mai vaya vakazouya nevanhu vakawanda vekuchikoro kuya vakazouya nemabhazi akazouya ngakanaka ari machena, mabhazi oyu akanaka asingamboiti. Ndobva zvanzi makuinda kunogara kunonzi kuBloemfontein. Pane mhira yemunzwa manje tiri 130 iwe hatikufamba 133. Saka handiti kune vamwe vanhu vaizviti vanoziva Joburg, vaizviti futi vana mainini, vana mai, vana vakoma, vana bradha vavo vanogara mupi muJoburg. Uyezve vamwe vacho vaitozviti isusu tinouya kuzohodha muJoburg tichidzokera kumba. Saka vaiziva vachiti tinoziva kumalesi, tasambozi kunonzi kumalesi ndekupi kwachoni, vaitaura kani vaiziva vanhu ivavo chanzi tina kumalesi tokuti tina kuJoburg, hatito muJoburg ndoziva kwese ikoko, toziva kunonzi kuna Brie kunaniko. Iwo wakapata hautombozwi kuti saka street achirikura riripi handisika uramba wakanyarara paipai wakapata ka uri sure kwavo uri ngovatevera vanhu ivavaya. Asi uchivatevera ka uri kuvatasa kuti ndichakwanisa kana kutaura navo kana kuti mhoro vanhu ivava handigonini, nekuti vanhu ava vatotaudza kuti vanoziva Joburg iwe hauizivi. Inzwai zvakazoitika patakazonzi takanzi imboendai kuzohora mwana takaenda so pakuenda kuzohora yari tichinzi indai muno ndakapata vakomana kutonzi ndai munopupuhwa here kunzi mazita enyu munoonekwa kuti mazita acho aripo here, indaingotevera ndaingotagunda musairira ndoendaingoita iyoyo ndokutevera vanhu. Ndikangoona vanhu vane mazidhirezi akanga akaita sei kwedu ndototi ndivo naye munhu yeye nyangwe ndisingatauri naye ndaingotevera iyeye chete kuti ndizive kuti waenda mukantini, kuti ndizive kuti waendepi, nyangwe akuri kutoilet ndaingotevera ndomira kuti uchabuda, kana wabuda ndichamutevera. Handiti nekuti vepamusoro apa paka waivabatepi vava kufamba vari gurupu, vangori gurupu rega rakadai revanhu vanoziva, vari kuziva vachoni chii, vari kuziva zvemujoni, vanoziva chirungu, vari kutaura futi nevanhu vekoko kuSouth Africa vachitaura chirungu. Saka tichigoni tisingazivi todii. Vamwe vacho ndo vaitaura chindevere, nekuti chindevere ndonga chakada kuita sechizulu, saka vaitaka kurileta. Plus vaitaura like handisi kushora kuti ndikuda kuita sei kutarisa ganda, ndikuda kutaura advantage yekuti vaitaura ndevere manje vaiva neadvantage yekuti vaitaka kuhwisisa chizulu chimwe ichi kana chotaurwa. Isu manje wakangodai kana uziva kuti linjani wacho nautoziva kuti uri kunzi chinyi, taitoti uri kuti kana unzi vakati celi passport, indoti celi passport ndo zvinorevei. Handiti tongoramba ndakanyara ndotsvaga kuti pana vanhu mandevera ndamboona paipai chege ndobvunza kuti naimi zvanzi kudini. Zvaiitika manje zvaitika ndezvokuti handiti ndataura kuti pane gurupu rekuti vanhu vanga vane mari dzavo, vanhu vaidzidza kuzvikoro zvepamusoro, vanhu vanga vari kumayunivhesiti vaiziva zvemaresearch nevanhu ava vaigona chirungu. Then kwakubva kwazoita chinyaya yelanguage yaitika ndeyekuti
zvazvakuitika nekuti like vanhu zvinoitika panzvimbo pepe isu handindataura kuti indaitiza handitichitsvagwa vanoindira neklasi yangu inini vekumusha-musha vasinganyanyi kuita sei vasina basa nezvakawanda ndo vandaitsvaga inini handiti ndichitoti ndokwanawo papi then manje akunobvunza kuti hauna kunzwa kuti zulu yataurwa yaya pane vanhu vanenge vatahandevule vandambohwa chenge ndovatsvaga ivo manje vanga vatozita gurupu manje vakaita gurupu of more than 5 people hauchatowakwanisi nekuti vangotaura nechindevere chega ende havana nguva yekuti vazonzwa kuti wati kudini handiti saka pakadero manje unenge wotorya futi kuti ndikavabvunza vanonondidavira here uone manje wakutoona kuti vatoo gurupu ravo saka ini ndamira papi hapana kwanamira kwetawo futi vamwe vaitotaura vhenda ndakasatombozwa kuti munyika medu munotaurwa vhenda ndopandakatoziva kuti munyika medu mune chirudzi chinonzi chivhenda vachingotaura chivhenda ichocho asi manje ndakanosaa mavhenda anogona futi chindevere handitombozwa kuti nekuda kwemalangueji ivo vanhu vese vaibva kuchivhenda vhenda vaigona futi ndevere zvisingamboiti neshona futi vaigona ese iwewo une one language wamira paipai wakadaiwo chirungu hachigoni ndevere handiigoni vhenda handiigoni ndongagona shona ndozvazvaitika paya kuti zoti vanhu pavaivo vaita musairira vachinda nediviri vavachindepi ndaibvunzani ndaitovasyawo nekuti ndikaona vanhu vatsvuku-tsvuku ndango ndowekuSouth Africa kokani vakandituka kokani vandiseka handiti taingonyararawo kuona vanhu vakanyatsa kuchena vakadhiresa zvakanaka wotozoti kuti ndeye mujoni ndozvazvakuitika ipapo ndikati bodo munoreva nhememe ndokuti bva ndangozoona vanhu vakutora mabheki ina ndombozoni ndandaindepi ndakangoona zvimabheki zvavo zvangosara ndomunga zvazvingoro zviviri takuona vanhu visi vari kungokwira vakadai nemabheki avo nemamonaki izvo vanhu vakutoenda kumarezi kwatatopuwa ina handisi kuziva handiti handisi kutomboziva kuti vanhu vatora mabheki ndiri ngotenderana nezvimasatifiketi zvangu hamiri ngotata kuinda kuti ndichiziva kuti kunhu kuya kwakwatasiva kurezi ndekupi handichakuzivi ndozvakaitika ipapo ndokuti vandangozodhumana nevamwe vanhu vakabata zvimabheki vashoma-shoma gundamusaira rose revanhu rakatova kumabhazi kare kare ndokuti bva ndazongoti iwe uri kuindepi ndo munhu iwe paakangondipindwa akati vanhu vakuenda kumabhazi uko ndokwavakuti nhanzi tatowana takuinda kupi takuinda kunhingirikini takuinda kwatinogara tikati saka tiri kuinda kwatinogara kupi zvikanzi tikuinda hanzi tikuinda mujobheki tikati saka tisi mujobheki izvozvo ndikuti tiri mujobheki kuvanhu vanga vachitaura nguva dziti tiripi zvinzi aiwa hatisi kujobheki tiri out of jobheki tikasaka apa tiri kuinda kunogara kupi ndikunogara kuBloemfontein tikasaka ndokoti noti kuBloemfontein ndikukanganisa kuBraamfontein saka Braamfontein yacho iripi zvanzi iri mujobheki saka isusu tatiri kudivi kuya kunana Clearwater kuya ndokunana Featherbrook ndokwakune chikoro chedu manje tikasaka tiripi zvanzi tiri kuFeatherbrook tikati Featherbrook yacho ndo pano pachikoro pati inini inzwe kuvhinikika tikati inga chikoro chino chakanyangwa kunzi Monash saka kana chakanzi Monash kana iwo chiti kuFeatherbrook chikoro chedu chinonzi Featherbrook here paFeatherbrook saka chikoro chedu chinonzi Featherbrook here tatoni confusion manje ndikana kundivhiringidza inini bebe ndopasaka ndaizotya kuvhunza ndikati no inini ndoita sei panapa tangobva ndatodza ndinyarara muromo wangu apa inini maindiyo ndabva kwatikunyatsa kuhwa zvakanaka ndichiri kungoita vanhu paipiwa chikafu achinzi ndiamunoryawo ndiamunoryawo ndopa ndaizosara ipapapo hapana kana chandairya ndaingoona zvinhu zvese zvichindiitira uyedi zvichitondi hamini zvaitoita kakundisimisa ini ndakazvitarisei ndiona vanhu vakumwa tii nekofi vachiti can I have coffee chiti chii chinonzi coffee mwana indajera tanganda yangu manje tanganda ndo yandaitoda ndikuti manje ndinovhunza kuti saka masamba acho ari papi ndaitya maiwe ndaitya zvinamboiti handakurya musi uyo handakana kutomborya kana chunyu ndaingotarisa vanhu kudai vamwe vane zvimwe zvimaikira zvimaroro zviya zvavanga vanazvo zviya zvimakuroisani zvezvi kana kuda kuzviona ndangasingambodi kana kuzviekera kuzviona zvonzi kwizi pane mumwe musikana wandanda kuti ndichijairana naye manje pane musikana waikwana kwese nanhasi musikana yega ndozvaari unokwana kwese unokwana kune masaladi unokwana kuna vanozviti tinota chirungu chaizvo unozvigona unokwana futi kune isu mabackward kuti takata sesu unokwana saka waitoreta munhu wese musikana ndiva ndatanga kutaura naye asi dambudziko raizoitika nderekuti musikana waizoti kana utanga kuti aunomwa kofi tasingazowisana kuti kofi chii nimanje vati oti ndoda cereal
ini manje siriyo handisi kuiziva, handisi kusvoora kuti tasvika 142 tasvika iwe tasvika 142 145 handiti tasvika musikana kuti danomwa siriyo damaconflex. Inini conflex handisi kuriziva, handitorizivi conflex acho kuti chii, handiti musikana yedu shadi ndomubvunza here, ndomubvunza kuti maconflex acho ari papi. Akamatarisa handinozivi maconflex anditi handimazivi, saka ndomutarisa so musikana yayo, ndomutarisa unotora kwazvo kuSouth Africa ka vaisa zvitebho zvezviye vachiita zvitebho manje ka iwe unongonononga kudaiwo uchiisa mundiro mako uchinonongoresa ndiro mako indabata ndiro oti hausi kurya here, ndoti ncharya nditosa vanhu vese ungori mumwe masaladhi aise uyezoti akunogara manje ka aigona unogara kuchi, aigona unogara nemasaladhi ayaya. Ini ndasina kuziva manje asati ndatarisa kuti vandokwanisa kukwana mukategori asati ndavawana nekuti kuti makona ese ndaitarisa handitombozwa kuti ndaipesana ndaite mhirororo sei, handiti kudaiwo vaitotsvaga nawo ini ndichitsvaga kusiriko, handiti ndikamira ndikati bodo ndati aindako inda musikana yamba anotora kofi yake bhaisa musana ndikati even maneils akanisa zvemane ini zvenzwara nangu handizvikwanisa handizvidi zvinondinyongonya aisa kana kuti akagaragara oisa Q-tex unozovana vakakura vachizvijaira izvezvo ka zviri mavari ini nazvisi mandiri tototarisa kuti saka chii kushamisira vanzwara idzodzo kurangwa chingogara chidaiwo maneils ake izvozvi chinoshamisira ipapa wangochinja kubva kukala yered akaisa kukala yeblue imwe nzwara akaita yeblack saka chichashamisira ipapa kugara kumushango 150 tasvika 150 musikana yayo ndikati inda shamwari izvi zvekukofi nemaconflex department rangu vachitaura chirungu andikati bayai vandasara sure futi ndichikutsvaga vanhu vangu vaya kuti ndovawanepi vandokwanisa kutaura navo shona ndisingasvodi, handiti vanhu ndiri kuvashaiwa ndamboona rimwe genga manje kwakune genga raita kunge rine maziso akatsvuka kuti koho rinenge rinogara rakangodini rakadzirova ndikati hakusiriko ndongavaka nyanza yazowirirani, handiti ndobva ndaita sei paya handa kuryani ndikazvisiya zvakadero ndondaitohosa kutoti ndikada kutora manjingira ndigonotozorwara pano ndobva ndarega kurya musi wana kurya ndobva ndasiya chindiro chiya tasa vanhu vaya vachirya vachibva vabuda vachibva vaenda vangwani masaladi pamwe wacho pawakasvikaka vangwani mamonaki aya anoita kunga nezvidhoridhori munoziva masimonaki munhu achidedzera kuti sister cousin yangu yakabva kuUK ndo yakandivigira this monaki vachipfeka kunge maSouth Africans vamwe vachona vachiti this skate ndakaitora cousin wangu akabva kuAustralia, this top ndakaitora cousin wangu akabva kuIreland. Ini handikuzivi kuIreland, handikuzivi kuAustralia, handikuzivi kana kuUK kuti iri kupi, UK iri kuAfrica kana kuti iri kupi, handizivi. Handitozivi. Ukati Australia ndaitoshaya kuti iri kupi Australia yachoni, saka tikabva pamwe nomuSouth Africa topinda muAustralia handizivi. Ndaingoti ndo zvandaingoita because hapana zvandaiziva. Vakabva vonochinja vobva vaspreya zimaperfume inipo paya perfume papa hatozivi kuti ndoitengeipi perfume yachoni vachingoita zvechisaladi zvezviya ini ndikangoramba ndakavatasa ndikati fambai minde zvenyu asikana ndizvizivirei izvi ndobva ndaramba ndakanyara paya vanhu pavakasinda kumabhazi ndobva ndakazorashika paya vanhu vai vandisiya vanga vari masaladi vapedza kurya ndobva tabva kuzvebreakfast wati tikanhu vakaenda kuzvya lanchi vakadini vachiita zvokuita mafoko eknife izvozvizvi zivarera ndimbori kuremana kurya ndobva mai vangu ndatsvaga kuti saka malani acho ndomatengepi ndasingambozi kuti MTCN yacho chii Vodacom chii handisi kuzviziva ndikati zuva rose ini ndikati ndozovafonera mangwana acho ndawana kuti line racho ndoritengepi kuti kwazi kuti ndibvunze vanhu vekuchikoro vaya kuti ndokubvunza kuti line ndondoritengepi ndaitya kudai momo muzvishopu zvatainoonekirina pamwe paitova nedepartment raitotengesa maline ini handizvizivi kuti aivapo nokuti ndaitya handiti tochibva ndaita sei ndatevera namabhomba jaketi angu aya nezitirauzi rangu ziguru zisingamboitira anga rirekodhoro ndobva ndapindawo mubhazi mune nangogara muye mabhazi ndikutoti ndingandanda kutorwara ina ipapa handitozivi ndobva ndaekera
ndobva mai vangu vakati iwe kana wasvika panzvimbo unofanira kuita zvekunokora vhuri yere kuti ungorwara ndochibva ndandotsvagayo kuti manje unonokora vhuri yere kunzi ndononokora unanzvi revhu. Ndaiti ndikatazadiviri ndoti vanhu vaya vari kuuya ka saka ndori nanzva sei vhu rachoni iroro teresai nditi vanhu vari kuuya nditi apa ndoona vhu racho riri kunzi unanzvi vhu rachoni ka mavhu osanga ariko aita kunge majecha nemapanga saka hapana kana vhu racho rekuti ndiyekere kabva ndiri nanzvi rachoni ndikati ndosiyana nazveni ndochibva ndangoona chimwe chitina ndachipwanya kwayo ndobva ndangochifufurira vanangodeva ndachiti nanzva ndatienda ndikati vanzi ndokuti usarwara ukasvika vanzvimbo unofanira kunanzva vhu reipapo ndobva ndaenda pepe ndo vhu iroro ndo randakarya musi iyoyo ndobva ndaita sei ndobva taenda kunhirikini tazokwira mabhazi aya vakomana tingasvika kumarezi kwacho hatina kana kusvika takagara tiri mimi tekunga takatita awa apa tirafiki mimwana kubva kufedha bhuruku kuye vakupinda mukati chakasara pakati kudarika park station asingambozoni ndo park station vanhu vachivati park station inani park station handizivi apana hana jira tekosaifunga kuti kuchikoro kwacho kwachipiwa majira tikuti hatiri mafurina tasvika paya vanoziva vanhu vanoziva zvikanzi inhingirikini kwamuri kunofanira kugara izvozvi kwakune world cup mazeva kwamuri kunofanira kugara izvozvi kuchine vanhu varimo vari kugara vakauya kuworld cup saka hazvigoni kuti mindepi munogara ikoko izvozvi vanhu varingofanira vane 3 days dzekuti vakliye marumu ese nekumasuku nekumaklina zvanzi asi zvazvoitika kuti building iyo yataurirana nebuilding yatiri kunokuisai kuti 3 days dzinedzi anangoti chivhiki icho chinechi mombofanira unogara mbi mubuilding asi zvatoita kachishara naye kuti movata muri 6 here kana kuti 8 here murumu imomo mochishara naye vasikana voga vakomana voga saka inini murumu medu takavata tiri 4 vamwe vaivata vari 6 handiti mumwe nemumwe aita se ane mubhedha wake asi tiri vanhu vangani tiri 4 murumu imomomo asi mumwe nemumwe anga ane mubhedha wake ongakandakasingamboiti mubhedha ndikati ndakafara kutoti mubhedha indai kunguruka pasi akana zvangu zvaita tatotora mubhedha waya asi manje kuti ndizonopinda mukati merumu yemeya zvazvaitika kuti musikana uya wekumbonditi tora mabheke uise suro koko indanobata nzvimbo wanga kuzovanazivana nevanhu wanga wakangwara musikana wanga akapepuka zingambeiti waizivana nevanga kuzivana nevanhu wanga wati wakawanda saka achizivana nevanhu wanga wati wakawanda yake pakanzi sharai inani atombozviziva kuti ndo zvatozorongwa nechikoro kunzi ndaita kuenda kune rezi ndaenda kune rezi moita sei tokuisai koko takuisai ukukuku muchanosharana inani akanambozviziva indaingotevera ndatevera ndovata nekuti ndatonyara ndovata ndongozomuka zvonzi ndasvika tasvika paipai ndongomirawo handisi kuzva ndodii toindepi ndikaona vanhu vachifamba vakaenda straight indoendawo straight vakaenda left ndoendawo left vakaenda right ndoendawo right ndozvandandangoita ipapo hapana zvimwe zvandaikwanisa kuita saka takamborashana nemusikana uyauya wokunditi indanoita sei indanoisa bheke kumashure koko nemumwe musaradi uya zvakare waipinda kuvanhu vese takamborashana tokuchibva tazodhumana by mistake paentrance zvichinzi vanhu vari kunzi sharanai indasina kana munhu wekuzoti sharanai kupi ndangomira pepe kuti ndibvunza manje kuti sikaendaindepi hakuna wandaiziva ndobvunzani ndangomira pepe ndikuona vanhu vari kunda mudenga vamwe vakunda pasi ungori batai 163 163 tafamba ndezvazii vanhu vangofamba vakunda masteps mudenga vamwe uri kuita ungozwa noise chete apina nchazi kuti saka ndoendepi ndokubva ndadhumana nemusikana yaya vatotora marumu ka vatora rumu vapinda muzasi downstairs musikana yayo ndio washara futi rumu akati isi handi yekudownstairs nekuti kune kusina rusha ende hakuna munhu unotikangasa tiri koko nekuti vanhu vese vakunda kunogara kumusoroko saka isi handei pasi ina azitomboziva vainda iye nemusikana uya wandandambori wati unokwana mudepartment rese nemumwe musikana wandakazotodhumana naye musikana musi iyoyo ndakasingambomuzivi ndikabva ndamuona musi iyoyo iniwo ndobva wandiona svika iwe uri pekuvata herewe nemusikana wangati zvoni tora mabheko indesuri uri pekuvata here ndikati handina muri kuvatepi zvikanzi uya handi takwana ndobva aenda kuna maiveve kuna ra veve vanzi mara ndofunga ndivanonzi maresidence wati handizivi kuti iri residence appointment here kana kuti residence apartment handizivi kuti mara ivo vanhu vaya vanoresponsible nevamwe mastudents mara handizivi kuti zvorevei taingowati mara ndokuchibva aenda kuna ra achibva ati ra anga kukangwarisa musikana ra
we are four. Ndobva tatonzi mafo uripi wechifo wacho timunyore zita because manyanya kufanira kunyorwa zita zvanzi uyu tongera zita rako zvanzi passport kati passport ndobva taita sei taenda kurumu iya indingoteera musikana hakuna chandiri kumboziva veduwe ndakaita ndonga kana 3 weeks dzakatokwana ndakangovharika kufacebook ndisingazivi. Ndateera musikana yaya pakumuka taimuka na 5 am munhu weitomuka utanga utogeza nekuti taishandisa 1 bathroom tasina pekubikira zvikanzi musati chimbomirai zvokubika iko zvine zvimoisa sei mositanga kubika takupai marumu enyu. Handiti garai ipapapo manje saka padii neapartment yataigara ika tongoti zibuilding iroro paiva neimwe yainzanzi ndo Methodist here kunonzi vanhu mazimbaya akauya akashaya pekugara vese vanongonovata imomo vavata imomo asi ndopakunovata foni yako inenge yakadai foni ikai unofanira kutovata wakadaiwo zvinhu zvako zvose unovata wakaruma muzichechi iroro ranzi ronzi Methodist ndo ranga ri next building nesu. Saka zvaitika zvokuti 4 am vanhu vainzi vanovata panext building nesu remethodist vaimukirawo kupinda kunoita vanonoita na4 am. Handiti saka zvaizoitika kuti isu rumu yedu yanga ikata mugombo dai saka vanhu vese taitovaona kudai vachidarika kudaiwo saka vaidanidzira istoshata saka tapuwa rumu inoti vanhu vanotiona takavata muno ukatibadzana tototi morai kana morai vana kumusha hai tirimo murumu muye ndigayi kuti vakomananga saka isusu kana mbavha dzichirwa dzinzi kune mbavha vanhu vachatoa zvichiba muno nokuti tisi padownstairs takarambirei kuenda kumusoro takatoenda kana kuupstairs hakuna waitivinga tinovingwa pano. Handiti ini ndakapata asi handisati ndakukwanisa kutaura ndobva chichinzi tikabva kuye hatuna ndaizofunza ndo saka mucharyei muchabikirei zvonzi hapana kwatinokwanisa notenga tonzi saka mapoto acho tichanotengepi zvonzi hatizivi toti right ndobva kwanzi nevasikana zvakava zvoitika nekuti mangwana acho kwakatonhora vanhu vose vakaenda papark station pamalesi paipai ndo pavakaenda vaenda papark station pamalesi munhu wese wakanotenga juzi repingi nereblue chikoro chose changa chine juzi rimwe vangopinda mushopu hakuna wakakwanisa kuti ndinokwanisa kumbotendera ndobika tangobva kuchikoro mazuva rovira vanhu ndobva vatongoenda kumalesi kuya ndovasvika pamangenani pakati paipai munhu wese anotenga semujuzi iroro semujuzi hakuna kada kusiyanisa kana kutoti nikirini kunonzi kuchiko kujetsi hakuna anga akuziva kuti kujeti ndekupi vaizvitinoziva ndo vakatora vanhu vakaenda navo kunotenga uko kusitairambidzonzi musainda ikoko munosungwa nemapurisa indatyaka ndaisana ndakavati kuzonzwa munhonzi tatotenga majuzi watenga juzi kupi tazoenda nauyu nemusikana anoziva ikokoko auya namainini vake vachizohodha saka ndiyo ainda nesu ikoko juzi ratoita mari woudzwa mari yeye ndinayo mari asi kwamari vakuti manotenga majuzi handikuzivi amukwanisa kunondiudzoyo vakomana takatatonhorwa uye asikana kuti ndorya ko chikafu chamuri kudya matengepi tatenga papark station iripi park station yacho moziva zvakupata chipark station changa tiri pedo ndomunga 2 minutes away from pataigara tatenga mupark station kana matenga mupark station saka ndioindana ndazonzi imwe musikana chino handikuperekedza nekuti inda ndakapata saka hangu asikanyatsohwisa kuti ndiri kutaure here kana kuti ndikurwara ndoita sei nekuti ndakangonyarara ndobva musikana wandiperekedza saka chikafu ndo chiri panapa unokwanisa kutenga panapa bvatoti unongonotenga nandosi ini nandosi ndaimboirwa kana vamwe nandosi apa ini nandosi hasa ndamboirya ndati handei kupi handei kunikirini kwacho nikoko kunandosi kwacho ndikati ndoyawairya zuro iyo zvikanzi ndoyandairya zuro kati allright handi pakunovhunzwa pepe vanhu vekunandosi mbva vanditi hoti oro vakati vanoti hoti oro chiko iyoyo imwe yacho option ini ndobva ndandoda hoti because ndakafunga kuti hoti kureva kuti zvinhu zviri kupisa ndozvandakafunga ukanzi hotika hoti kana kuti meld ndonongomba vanoti hoti kana kuti meld ndobva ndati hoti ndati hoti manje ndane nguva ndisina kurya zvinhu zvinopisa rega ndipochi kandipo zvinhu zvinopisa masi nokuti ndagarisa ini kubva musi wandakauya kusvika nhasi hasi ndamborya kana chinhu chinodziya chirege ndipochi iyo hoti yacho ndiva ndapuwa pavaitaita chainhuwirira ndobva ndanzi nemusikana haticharyiri pano totonoryira kumba
ndikati alright yokuti pataenda kumba kuya ndasvika pepe nanga ndakaibudisira zivo ndikati ndakuzoirya vakomana inonzi nandozi iya ndiri kuvhura nandozi yangu iri kunwa zvakanaka vanhu vakati watengepi ndikati ndaitenga kupi ndatenga panonzi pataenda nemusikana uyu ndasati ndakutomboziva kuti panonzi papark station ndandikiri napepe ndiri kuvhura ndiri kudaiwo so ndakarwadziwa zvingamboiti ndakaita sendichachema nekuti yakandidhurira ndakarwadziwa ndakati neiwe zvozviri kuvawo wani ingwani vanhu vati hoti uyu zvavaisirei izvozvi ndasingati chonza ndiwati hoti here zvikinzi ndakasekwa nemahomemets angu zvingamboiti vakandiseka vakambaseka yaivava handakamboirya ndinoisuka ini ndakunoisuka nekuti ndikaisuka ndane zhara ini zvonzi ukaisuka uzoita sei ndikati ndimwe shamwani yangu isuke kana waisuka woisa mumicrowave because hatine mamicrowave efree ndakandoisuka asi kuvava kwati hakuna kungopera ndoiyoyo papark station yangu ndakatopapatiswa nenandozi yepapark station ndobva tazobva kuwekera tichiriko kuya tazoenda kupi kumba tanga kuenda futi kuchikoro apa manje dambudziko inzwaika ini handina kuziva kuti first week iri ke chichange chichimuka everyday na5 o'clock tamuka na5 o'clock mabhazi anenge asvika by 6 o'clock am patinogara pepe asvika na6 o'clock aizobva mujobheki kutiza papark station pepe achindepi achienda kufedhabruku kuya ina handina zvandaiziva izvozvo handina zvandaiziva asi kuti ndizive kuti taiindirei kufedhabruku kuya manje kuchikoro handina kuziva kuti taiindirei mazuva ekuti hatasingapindi muklasi taingonzi muri kurejista ini kurejista handizivi kuti tasei zvonzi takurai mapasipoti enyu nemapepa enyu nezvitupa zvenyu zvese uyai nazvo nemaacceptance enyu tichingotevera saka I remember this other day ndasvika pepe paregistration pepe handakasaziva kuti kufanira kuindepi ndasara ndakangogara pepe vanhu vese vari kurejista ina kutomboziva kuti vanhu vari kurejista kuri kurejiswa hoo yachoni ndakangogara ndichidziya mushana kana mushana ndawana ndakavata ndichikwekwekwena chandokuna ndotombodziya mushana ndokunogara pamwe ndakamboona umwe wakagara vachidziya hangu mushana ndiripo paya apa vanhu vari kurejista vamwe vakutopedza kurejista vachienda nekunorya nekurya breakfast vatoenda nekunorya zvimwe zvinoryiwa ini ndakagara pazuva kubvunza ndakasina nguva yekubvunza ipapo nekuti ndaitoti tasvika asi kuinda vanhu vatanzi hatisi kudzidza tikati ingwani takavaona vakatipe mapasipoti edu tikavapa mafotokopi ezvitupa saka ndasingazivi kuti toramba ticha maprocedure everyday kusvika vhiki rapera ticha maprocedure ndakasingazivi ndikatogara zvavo ndozobvunza nemusvikazana wapedza here kunorejista masubject makosi angu zvanzi uri kuita kosi iyi ndikati kosi inonzi nhingi zvikanzi uko ndokuri kurejistwa uko ndakuzoenda kuni kuya ndakuzonopinda mukiu vanhu vangu vakutopedza ndopandapinda mukiu muya that day manje ndo ndakasangana pane musikana anonzi Rumbi Zuka ari pafacebook so ndo ndasangana naRumbi uya manje ndomuswa ndakatanga kukwasa kutaura manje ndofunga ndandakunzwa zviri nani manje musi iwoyo ndobva hazvizi chachaitika but ndatara certain statement ndatara statement ireya musikana ndobva aseka manje anonzi Rumbi but angangata musaladi ndobva aseka mba ndoti musikana iwoka ota zvinondinakidza nemusikana anonzi Rumbi iyoya ndotota zvinonakidza but ndashamisika ndikati unopenge ini ndingatoa zvinonakidza ini munhu wokumushaini ndobva ndatongonyarara zvangu nechemumwoyo mangu ndatoti but ndatoshamisika kuti saka musikana kutonakidzwa nini musaladi yeye kutonakidzwa nezvandataura hazvisi kundimekera sense handiti pana nguva ndakanyerera pazvakandishamisa musikana anga ari musaladi ambori kurira nhima anga ari musaladi akapfeka mazuva eko kune mafilisa ekuti unomechanisa kana iri yepingi unenge ukapfeka chijaketi chako chepingi nechitirauzi chako chepingi kana zveblue zvezvi zvakadii zveblue ndaizwa nepi ndasitorina kana kutomboziva kuti zvotengwepi zvimafilisi izvozvo musikana angu akapfeka chake changa chakatange chinenge chikodhironge zvanga zvakanaka zvinhu zvemusikana zvanga zvakaita zvebrown zvaita zvinhu zvakanyorwa zviri zvemaglita ndichiti ndingamutasa ndoti hei zvake hake musikana wakachena uyu ndozvanaita apa anga akarukwa zvakanaka apa inini mind you ndine mabhanzi emahwanhwana angu ndanga ndisina kana kendenge ndichitongoinda ndakadiri ndichitongogara kuti saka naye ndikabva kunoku chanoryei nhasi usiku unoitinda kumba kuya kusina kana poto kusina kana chii handisi kuti chikafu chachotingirepi apa ndaanzorwa nechando ndobva chii I remember chii shamwari dzangu manje ndobva
pane mukova ngoripo ngongobvawo nesu tikangobatana mubhazi. Saka vanhu vanongozva zvokungoti muri mastudents, munhu anenge achingoti ndambobata munhu uyauya, saka regai ndotsvaga musikana kuti uripi, vanhu achingotenderera achingotara nyaya anga vangwasangwasa mukomana iyi achiuya achinhoresa, ndaigara ndakavata. Saka vanhu vanga vasingandinzwisisi manje kuti ko musikana iwe sei uchigara wakavata, ende ndasingakwanisa kuita sei kuudza vanhu kuti vediwe zvamunondiona ipo panapa ndanga ndichitorwara pandanga ndirekera kune maraimani aya ndakarya ndikatsarida, saka asikuwa zvakanaka ndasingakwanisi kutaura ndaigara ndakangovata. Ndopamwe musikana ane same zita ranga akasita futi shamwari yangu, vanhu vakasita shamwari dzangu vaive ndo ndakutanga kutaura navo manje, vakasita kutanga pika one vachiyozongoonawo vachiti ndeipo wazoita sei wazorya here, handiti apa pana ndamboudza kuti handichinyatsorwa zvakanaka. Sikani mukomana wetoti uri sei, saka manje vanhu ndaivata navo vaiveva ndivaiuya kwataigara kwai zvaibvunzwa vasingamburabidzwi, saka bva vatouya vaiva muopposite room nesu vatoti saka uri sei izvozvo warya here uda chii, ndobva ndatoti ndiri right ndakavata. Vasikana bva vatotanga futi chero uda nemukomana uyu, ndikati handiti imwe nditomuzivi mukomana uyu tikangosangana nitakasaka tisomubhazini, saka ungondimhorosawo zvakada kungwa ndiri sei nekuti ambona ndakavata. Saka itinga ringofungwa pamwasuwa zvakanaka, ai ndasinga ndaitya kuudza vanhu ndasi kunzwa zvakanaka. Ndobva ndasangana nemumwe musikana manje ane same surname nani, ndobva anditi musikana iwe wakatsamwei, ndakatanda kutsamwa zvikanzi ukuita sei wakatsamwei, ndakati ndambotsamwa but handisi kunzwa zvakanaka. Ndozvandakati musikana kanzi usinzwa zvakanaka chii, ndamwamudza ndikati nyama dzangu hadzisinyatsondiitira zvakanaka, saka kana simba rekutaura handiti handina simba rekuti nditaure. Zvakata musikana ndobva ndambota kuramba achitaura neni handiti bcause ndaigara ndakanyarara. Ndobva ndazoona mwasikana wangu ari mabhumu chakata takutanga kuchionana manje veklasi yedu zvakatanga chichibuda slowly but sure tirikuonana ehe vhiki riyera tazoenda tarejista tapedza tarejista umwe wachinzi mimi hauti kuti utange hekera yako chinzi ndemunoitwa mapassword machii zveise zvekusouth africa zvinonetsa kani zvichikuita sei anzi budai muchinda munext room mukabva imomo munext room monzi chinda uko ukabva monzi iko zvino zvimakuenda kulibrary koko tainopuwa zvimakadhi zvekunzi unofanira kupinda nazvo mulibrary ipopo taingotagunda musara chingotera ipo ndangwara ndati ndikaita zvokupata panapa dambudziko ranga rakuitika manje ndasingazivi kuti timetable saka yemabhazi aya yekuenda kumba inguvai hakuna angandiudza. Ndakatombopotsa ndavata kuchikoro kamwe vikira kutanga ndakapotsa ndavata kuchikoro ikoko nekuti ndandakangomira kanchingoita zvekungoita lenga-lenga iyo nditi ndikakwanisa kusvika pandokokwanisa mbozorora kumbuti ndidziye mushana ndomigara paipa ndodziya mushana hangu nditasa vanhu ehe chitikatapedza ka ndobvunza zvapera here zvezuva nanhasi zvonzi zvapera. Saka mangwana toitei zvonzi mangwana zvanzi futi tidzoke kulibrary. Alright apa vanhu vanga vakangwara vanga kutoziva kuti ina 2 o'clock bhazi riya rarera kuti ukwanisa kutodzokera kumba, saka unokwanisa kutora bhazi ukudzokera kumba. Indasingazivi ndangomirira paipa ndichiti ndichavaona vanhu vangu vaya ndichavaona vanga muvhiki roro vakutanga kutochinja kutotanga kupfeka zvikabudura zvavo vekutanga kupfeka zvidhirezi zvavo zvitokotoko isu hasati tajaira kana kupfeka idzodzo hembe dzakadai tasingatozvigoni. Ndamira pai ndikuvatsvaga vanhu vangu chavaona vanhu mabhomba jaketi angu ungavawana handichavaoni vanhu vangu vaivai vanga vatauya navo havachadudi kuti associata nesu isusu vechibharanzi vakuassociata nevanhu vechi apapa. Saka ndasingazvizivi kuti vanhu vagara vari pano pachikoro here kana kuti chii handichavazivi manje. Indakutsvaga vamwe vangu manje vemurumu manje kuti ko vanhu vaive murumu ndingavaona handichavawani. Apa vaichenawo futi vaichena chena kapiti, saka ndaizokuti fesi ike ndiye roommate wangu uyu ndiye ndindi zvandaizoita paipai. Ndobva ndazonzi nemwe musikana iwe uri kuenda hausi kuenda kuJoburg here, ndikati ndokandiko ndo bhazi rekupedzisira iro rakatomira kutosimuka. Ndobva azomanyana kanomiswa bhazi ndokuti ndakwanike nawo mba tasikazivi timetable. Ndobva ndazoenda kumba kwe ndokuti vatanzi vhiki rapera, saka musi weekend ndobva vanhu vaivai vauya futi vemarezi maRA yaya ndobva vati munhu wese pekai mabhegi takuenda kunokuita sei kunokupai mumwe nemune imba yake. Imba yangu ndogaini zvikanzi tikati kupi zvikanzi tingobva panapa tichienda kuseri zvikanzi saka toenda sei zvikanzi vamwe kana muchinda musingaryi munokweva mamona kenyu motenderera namamona kenyu moendepi mongonosvikapa kana muchigona futi munogona kungofamba kuenda papo padhuze ndikati handidi. Ndakaona vanhu vaipfuura panapa usiku hwese hunohwu ndiko ndikarohwa ko ndikabiwa ko ndikachekwa handitomboiti izvozvo. Vanhu vamwe bva vainda vaiziva vanga vakangwara papangori paseri taingofamba kungotenderera 1 big toto sito. Ini ndikatya tikaramba ndikanomiririrawo nevamwe vangu vachityawo seni tikanomira takagara chiri meeting chedu ichocho tikanzi moda kuenda nemabhazi here, ndaingoti
ndatotendera nebhazi rayo ndokusvika nebhazi rayo ndobva ratisiya ndokutora mabhogi kwadi kwatakaita ndokusvika pepe patasvika panga pakanaka vasikana ndikuri venema panga pakanaka pati papo uchiti uchipinda nonzi patagadzirirwa makadhi ekunzi unopinda namo paekera pacho chinoti chiti chotenderera kudai uchipinda uchipenderera ndokutanga unogara first time in my entire life ndakatanga unogara pabuilding inopindwa nechilift chinonzwa mudenga ndo lift handiti ndo chilift kana ndo chielevator between the two ichocho chinoenda mudenga chinobaya nhamba kuti 5th floor patanzi pakuno zvakazoitika manje like pataingerwa maroom pepa tichipinzwa maroom ka manyererwo atakaitwa iwayo handimene takazvironga sei asi manyererwo atakaitwa marumu edu munhu nemunhu akabva anopuwa rumu takanopuwa takaterekedzana marumu edu kudaro kuti 901 902 903 904 indanda yamurumu 903 ndo mamuri murumu mangu saka manga makanaka kana tichiti ndikati ini tindi kunopinda murumu iri kuti ndinoti chipinda kudai ndinobaya nechikadhi paekera pagedhi chotenderera ndinopinda kudai ndinobaya kuti 7th floor 9th floor ndikati munotova nememi ini from mumukaka kubva kumukaka kuenda kunobaya elevator iyo iyi bodo pinda muyamuya tikati vatsvaga apa manje asanda kuesa ku 173 hatasvika 173 manjuka asati ane mapoto asati ane mapilo hatina kana chunhu asi murumu matapinda umu ini pandirika ndaitoti ndo heaven yandasvika nokuti takapindaka waiti ukapinda kudai mamune chiya dzadza dzakaita kunge dzeredi dzinopenya dzoti ukagaraka dzotenderera kudai dzichitenderera ndakanakirwa zisingamboiti ndikati dzine chikabhodhi chakachiripo chinenge chikichen chingori chifitted nechisingi yacho mune mvura inopisa ndichimubhedha changu chakachiri kuzi double bed ranga ripo nezihwindo ndikutaiona kani view yacho nepaekera paaparimenti ipapo noekera ndichimwe chakachiri kuti kana uchida kungovhara kana inge siri turi muzira yafunga ndo inonzi bachelors yai waingotora chinhu ichocho wochibhadhanira kudai chotango iwo watova mubhedroom mako nditasa kudai ndoona plasma ndo yanga iriwo first time yangu kuona plasma ipapo ndikati ndikuta plasma murumu nekauchi ndo mandakatanga kugarawo pakauchi ipapo kuti ili ndo inonzi kauchi vakomana ndikati vakomana nechiyekera changu nechiwodhropu changu chakachamirira ini nemacheya anga ari epashi epabalkoni paya angatori 4 macheya wachiti netebho yako tikasaka ndogara nandipo pano ini ndiri nerumu yakata so zvanga zvakanaka mumba macho uchiti ukapinda unenge uchizwa ndo inonzi tile zvanga zvakanaka ndibudi kuri wema ndikati jehosi makanaka ini ndazo experience life iyi ndo life inonorama kujoni ndo patakatanga kugara chigaragara pepe manje ndakuti ndichijairira chizoti ora timetable mabhazi anoenda na7 o'clock vanhu vatanga kutsvaga chechi handiti vatanga kutsvaga chechi masda pachinhu wanje ndakanotisa vakomana vanonzi masda masavadha vaya vanoda kereke dzavo vaimukira takaita 3 years vanhu vachimukira kuenda kuchechi kwavo ende vanga vasingari kuvhi masavadha vanhu vanoda chechi dzavo dziya hadimbodi kuti vanema saka kwaitouya nebhazi raitouya kuzotora vanhu ve7th day kubva kupi kumaapartment kwedu raitovapo bhazi iroro nemuswe saturday woenda kuchechi kwavo wodzoka apa chechi ye7th day yaidzwa kuchikoro gaya unenge waenda monday to friday kamakuseni ega ega uchidzoka nenguva neuyuyu inonzi nechi uchidzoka kana kuti na5 pm dzimongwana 7 pm dzimanhu tatakuziva matimetable nokuti vanhu vanga vatona kuti vanhu vachase havasi kuisisa mwaonosara vositera mataxi saka vanhu vakacomplaina vakati hatizivi kuti tinobva kunguva yekuchikoro ndobva zvazodini paya ma7th day vaita ndikati aine 7th day handingamboigona ndotanga unzwa mutemo yayo ndikati handiikwanisi ndobva ndarega kuenda ndikati plus kuti ndadzokera kuti kuchikoro muzomugovera asi ivo vainda masavadha ivavo ndotoziva mumwe vasikana kuti vakapedza 3 years avo vasingapfeki kana mutirausi ende zvanga zvakanaka zvinhu zvavo kwete vamwe nguva akatange vezcc but yatingi izcc echi yekusouth africa yaya ZCC inochena iyo hamene masungira vanoita madhuka vachikrosana kudai apanopfeka gogo chete nemasiketi avo nezvinhu ndofunga vanhu vangu vane mari dzavo idzodzo yaitongwa chigurupu changa chakadere ichocho saka ndikwaiti timu resavadha 7th day iroro remasutu avo neuyu yavo netimu rimwe raizcc but ZCC yange iri yeSouth Africa then ngozoita isusu takazvarwa tiri maroman catholic kumukira nakumisa uko shamwa dzangu dziya ndazojarana nadzo manje tazobatana tazopikana manje dziripo dzaenda kuroma dzimwe dzaenda makuseni vandambonzi handeye kuroma ndaimbaida kuinda zveshuwa handimbodi kuri vanhu makuinda ikoko
zvakandihlisa chirungu kachiya chirungu chiya chadzoka kwakazara varungu. Ndakarega svondo nekuti kukereke kwaiva nevarungu vanga vakawandisa zvokuti ndakashanga kuti kuchichi kwachonika kuri kungoitwa zvezvinyoronyoro. Roma yandajara yekuzimbabwe yekumasema kwedu kuya zvakatosiyana neroma yandikuona iyi. Handiti shamwari yangu yainda ndiri kureva nhema yaimukira na 5 am yoenda kumisa yonodya chiryo yodzoka 1 hour watopedza chechi. Chiro nhande ndikati alright musi wekutanga ndakainda haina mbonangizo. Musi wepiri ndikainda kuna kundiitira ndikati shamwari kana kukazara varungu havatauri newe futi ndotaura kana ari kumazimbabwe hautombooni kuti yakazara varungu kuti uchisvika kuya kunotaura newe. Ndikatoda kutaura nevanhu ndoda kutaura nevanhu shamwari tatakujerana tatakutaura like ndakazosangana navanhu vanotaura sesi zvandotaura ndichiita ini. Ndikati kana bodo never. Ndatakuti kana takubva kuketi kusvondo ikoko tadarika nemupick and pay titenga chikafu chekunobika. Asi ndikati handichadi kudzokera kusvondo. Zvakanga vasingadi makuseni toenda yemazuva rovira tikati mazuva yenguva zvikanzi ya6 o'clock. Kaya 6 o'clock ikoko kunorura kwaronga kunzi mbavha dzakurura. Handidi tobayiwa mapanga indaogana 6 mandaramba. Pane wanakati happy birthday unonzi both Pearson iyeye unotaura sezvandotaura ndichitezvo ndo pachivi. Ndikati ndaoga shamwari ndabatana nekuru rangu tasangana manje. Ndaoga zvako kana masi yacho ngairyiwe ina handidi makuseni acho hauna unotaura naye vanenge vogaoga vanongoita zvavanoda havatauri nemi. Zuva rovira racho ndokunobayiwa vanhu kana handingakwanisa. Hakuna here kwekuti tinoenda masikati zvikanzi masikati havana mukotimetable vacho makuseni manheru. Ndikati bodo handidi. Akatotanga kuenda nemanheru waida zvisingamboiti masi yake iyoyo. Handikati masi ndoida asi masi hainakidzi vanhu vacho vari kuhanzikwanisa. Ndobva ati alright ndokuchibva kwazoita manje mushamwari yedu yakatanga kuti introdusa kune imwe chechi ikanisataura zita rechechi iyoyo but Pentecostal. Ndakatozopedza hangu 3 years chienda kuPentecostal ikoko asi ndakutora chimwe chunhu pamusoro pana brother vekuchechi ikoko pavakaziva kuti kune mastudents anogara paapartment pedu vaiuya vachitoda kuita cell group. Handiti ndibatisise handisi kusvara Pentecostal. Ini ndakati ndinoenda kwese handakudza ndiri muRoma. Ndikanzi ndakukati ndinotoenda inandirambi handimboregi. Ndikanzi ndakuPentecostal ndoenda ndikanzi ndakwakati ndinongoenda ndio zvandinenge ndichida ndinoda kunzwa kuti saka kwakaita sei ikoko ndo zvandoita. Ndobva ndaenda kuPentecostal nokuti kubva kani ndaingofarira maPentecostal iwaya ndobva ndaenda kuPentecostal iyeye. Pavakaziva mumwe brother so taivati ango anonge azohoyoika unozotozwa kuti ango wacho ataireva ndiyani. Taivati ango vakauya vari iyo inonzi gwayana riri mumashikushe ndozvavakaita ango ivo vaivai vachitange munhu kwaye munhu waMwari vachiuya kumarezi kwedu izvo tasingazivi kuti ango apa pavanotogarawo kuda rendi inonge inotombovanetsa kuda chikafu chinovanetsa. Saka vaizoti nyibuda kunge vari kuuya kuseo group kumuswe Tuesday weyo voti mabikei ndozvavaita mabikei kumastudents mabikei. Handiti nokuti taiva respect wangu wakura taingoti ango munhu wese ango wachizama kuda kuita mainterest masoya pane chimwe chimufesiwo chaitingoitawo mainterest neniwo manje but asingazvioni ndikazombotwa mumwe interest pane mwe futi aitanga aibleach aitoshanda mhino kuti aishanda kuKFC yekuti aishanda kumarestaurant kumene asingambomwisisi apa angasina kana bepa rekugara mujoni machoni. Mumwe musi pawakambozouya anga shamwari hamamwari related kune imwe shamwari yangu so akaita yellow uchiona malips ayo kuti black akaita yellow mukomuni ndikati kana uyuyu abodo memwana. Saka munhu waMwari waya brother vaive vakambouya vanga vari munhu kwaye taivafarira zinebhedi. Dambudziko rakazoita ndekuti munhu waMwari zvaakazoita manje munhu waMwari akatanga kukwereta mari mastudents nekuti tese taiva respect kachinzi pataenda kuchechi kanzi uyu munhu waMwari uyu kana mune maproblems munhu waMwari ndiye wenyu munei makapata muri vana vadoko munei muchikoti munhu waMwari ango because tese tiri vana handiti ivo vakura asi vakura vasina kuroora zera ravo irorero. Saka tese vaifarirwa nemunhu wese vachingonzi ango asi now bva vazotake advantage of that ndobva watanga uchise kuti vakavati une 100 rands here
vanhu voti ango vari 100 taipiwa kamari futiwo dzepocket money saka 100 tenge isina kana basa kwatiri mazuva iwawo semastudents onzi ango vatoda 100 ango vato ini ndikatotorawo mari yangu 200 rands yangu ikatorova naango ivavo vakaramba kutozotipa takuda mari dzedu manje takuti ko mari yedu ango vakutangoti zvafura vakutanga kubudisa utrue character hwavo manje apa vatora mari kumastudents vati taiti tikaenda kumba ango vaitita sweet talk mastudents yose vonzi wafanirwa naango here ango vandifonera vaifarirwa nemunhu wesikati ango vandifonera ango vatiri kuda dovi ndoti saka vakuvavigira tatiri innocent asikana zvonzi tikuigira ango tikuigire chi ango zvonzi moti ngativavigire serevita moti ngativavigire dovi moti ngativavigire chakati tanga takapata zvikanzi yekera nevamwe tikavavigira nekuti takasiya zvinhu zvedu kumba kwavo taisiya tivachengetesa toti hatina kungousiyai kunzi kana kuda marezi mainzi budisai zvinhu mumarezi mabudisa zvinhu mumarezi isusu manje dambudziko rati tasina hama mujobheki saka zvaisikana kuti vanhu vanga vane hama mujobheki ka vaiindisa kuhama dzavo isusu manje ndopaya patakazotanga kuti ango vanhu vakati amanaka ango kana vakatikumbira chakati ngatomboitayo favor mekuti ango vari kutibatsira ndobva tati ango vaivai medu nchinoendi kudzedhama rakaitika pakuti takuda kusiya zvinhu zvedu mumwe musi so takuti ango tati vaichifarira tichifara tichika musiwo takuti ango tiri kuda kusiya zvinhu zvedu bva vatoti apa vaifarira miranda vaifarira mwedhiringira inzi miranda so tichivatengera nemari dzedu tiri mastudent asangana basa nazvo tichingoti ango vakambonyedza ivavo paekera pedu hede vakanesa ango ivavo vachiyazida seogroup pamaekera pedu ipapo zvikanzi navo ango vaivai munosiya kumba kwangu vaitinyengerera kavada kutengerwa chikafu zvikanzi munosiya kumba kwangu chiti ango musazotirasisa please tikusiya mabhegi edu ikoko zvikanzi siyai kati orit bo vedwe taakuti musi uya wekuti tichikwira mabhazi tinde kumba hatiti tinde kumba takufonera anko taakuda kubuda mumarezi taakuunzawo zvinhu zvedu nekuti vaigara pasi next building taakuunzawo zvinji zvikanzi taakuunzawo chii zvinhu vatatichii taakuunzawo zvinhu zvedu kupi kumba kwenyu tochiunza here izvozvi ango vaivai zvikanzi ndifonere after 2 hours apa manje ndopatata kutozotanga isusu taizive tiri innocent anditika ango vakutanga kushandisa hunhu hwavo vakutanga kuratidza hunhu hwavo huya hunhu hwema10 noti hunhu hwema419 huya hwechitsotsi ndo hwanga hwakuita sei hwakuratidzwa naango musi wacho kupedzisira patakati ango takuda maresi takuda kusiya zvinhu zvedu kumba kwenyu anko vakati call me after 2 hours 2 hours yedzi dzakavafonera anko where are you takuda kuenda bhazi redu kusungana 3 o'clock kucity line ndo ratakakwira taifamba tiri group tikati mabhazi edu afanira kusungana na 3 takufonera makuseni na9 mukati kufonera after 2 hours sikaizitoita sei ango yatakuvafonera havachadei foni ango vakatidzimbira foni from being a nice ango vedu way vairya chikafu chedu kumarezi ukoko vachiuya vachirya chikafu chedu vachirya machizvakadai vachidadza vandoda miranda isi chingoti ndiango vekuchechi nango ndakati jehovha kudaiwo soka ango yodai amboti kana kumbodhumwa nemota ambodonha wozosimuka vakati bata hafu imi vapedza kudero manje takuvafonera vakati ignore kusvikana 3 tikati nemwe shamwanangu saka toita sei ivo vatitiekera isi hatina hama tozvisiyepi zvinhu zvedu tosiyepi isati tatenga madhishi mapoto nemadheka nemaningini ese nezvinhu zvakawanda nemachira tasiya tikatodii zvikanzi nani nemwe hama yake zvikanzi munogona kusiya kwandirasa ndikwanisi kuinda nazvo kupi kunemwe brother yangu because brother yangu imama akutaura naye kuti chii asiye zvinhu kwenyu because akabvuma kutaura zvemunhu wangu uyu tikasaka tiite sei takungosiyawo kwauri kana mazoisa mozotirisawo kwauri takangozozisiya zvenharo zvezvokungoti tangosiya ndozvatakaita tabva tangosiya tasiya kabva tatoshamwara chero nhandi neshamwari yangu chero nhandi shamwari zvinhu zvatosara nemukomana iyeye mukomana wanga uchaenda mukomana yangu kuti inini ndanga ndisipo makataurana naango apa ndiango vake shamwari akutichinjira zvikanzi handisipo pamakataurana naango ndikati asi iwe hama yako yakutidzimbira foni handiti ndobva taenda pavasara kumarezi kwebva ndaenda kuzimbabwe ndakutanga kutoenjoya life yangu ndakangoti ndichisvika sanhasi mangwana ndichikwira bhazi ndakandatengera baba vangu namai yangu tv yekuti vanoona maplazi nekuti inhau yekuti ininika
Patandi kumapurasi tasaona TV tasaona yona chinhu ndati ndakutengera mai yangu nababa vangu TV nemari yangu yepocket money ndatenga magurosa ndatenga zvinhu zvakawanda zvingamboiti ndatenga TV nedumbu kumashure kuti nhasi TV yo 10 years down the line hayambra yabatidzwa vakati takashayiwa zibhatiri masora anosimudza haya ndikangoti mhene ikokoko vandatengera vaina TV yayo ndisvika ndatoti ndapinda muzhira vaenda komba ndafonera bangu ngandikuda kuumba ndasvika kuya ndakasvika ndazi bhuramani zimombe kusimba manje nechikafu chekujonika chiya ndasvika ndakasvika ngati nonchonditora panyika ndakakupigirai zvinhu ndikaukira mazigurosari memwana ndakabudirwa baba wangu akandinotiva zvimewe ndiri bebe angu ndichaidzokera ka ndiri bebe ndadzokera kodeka baba wangu akanditi iti kurima nzungu vakomana handizivi kana vanhu vanoziva kuti kukavira nzungu kunorwadza sei. Nzungu unenge uchita kudai so 1 uchiinda munda mese uchidai uchiita kusipesa nenzungu iyoyo ndakakanda madhireni 4 ndichikanda ndiri 1 ndichiti ko ye muyekere mundigamewo kuna mai yangu baba vangu akati musane mugama munhu angangouyi kuita bhuramani kusimba kudaro kuti zviite sei ngatombo exercise ari mumunda imomo kufamba ndichikavira kudai inge iri punishment indirectly ndichikavira nzungu veduwe zvikanzi hausati watanga mangwana zvekupinda neimwe dhireni ndikazvamba ndakaridza mhere ndikati kana handichagoni kana kufamba ini haiti iyi tatoipedza vandasidzokera wati vandazoita sei ndobva ndaenda kunzi handitsekero nenyaya ango ayoyo manje sitadzokera zimbabwe hatichazivi kuti toita sei vakazopuwa zvinhu ndakanambota basa nazvo ndobva tazofonera imwe shamwari yangu katiko zvakazofamba zvanzi anko mai mwana vakatanga kutaura kuti zvinhu izvo zvasiyirwe ikokoko vazvisiyire chii handiti mai mwana ndikati mai mwana anko munhu wairya chikafu chedu munhu akati takambopa maserevhita munhu watakapa zvinhu zvakawanda kudero ndiye akaramba kutorera mabheki edu isusu anga atipromisa ndokuekerai ndokuchengetera mabheki enyu ango yaya akaramba mabheki aya ndokuchibva uya azoti inini ango handingasiyi izvo zvevanhu nokuti imimi makaita sei makaekera makapromisa vanhu kuti zvinhu zvinapana kwandosiya ango aya hanzi vakazozvitora after 3 days 4 days ndopa vakazozvitora asi hanzi vangu asingadi hanzi vapedza vaitotara rabha futi kuti zvinhu zvenyu izvi zvimazipoto akawandisa kuti muzvitengere zvaka tikati vaitara rabha kudero ivo vairya mubva mapoto iwayo taivabikira panapa vachifamba vakati vakaenda kufulo kwedu voenda kufulo kwauyu voenda kufulo kwauyu vachinobikirwa kokoko vachizoti nhasi kana ukazoti ukuru bikwa raisi nekera vanga vasingadi vobvunza kugona kuti kunana uyu kuti nhasi muri kuita sei muri kubikei vachiyekera vachiita zvokuchinjanisa dzimba vachitoita sei group inoita 2 hours inonyangadza mazuva yavo futi vanga vaibhowa vanga vasingambogoni chino chafanya kuti vadero manjika vaiti vapedza kakwana kuti kukunda nzonza votsvaga vamwe futi vanyowani veve vachingoitera ndozvanga vangoita every year isitata kuvaziva kuti ango ndo unhu hwavo ende futi vanga vakuda life yava papa vachitora mari nezvimota nezvikweretera but angozosiyana navo munhu wese akabva angozosiyana navo because vanga vatoona kuti ango vanenge kakahukurukukuruku handi but angosiyana navo tasiyana navo pepe ndobva vatanga kuya futi kumarezi vakutanga atinga vanga kutsvaga pamwe musikana anga ane vhisa titoziva bva tanga kutanga mbodana nemwe musikana wekulesoto amheno 10 notiya chinzwema zvakasita ango vaive vakazonopfimba uyu musikana wekulesoto nerumeti wake vaigara musemu rumu vakatanga vapfimba musikana uyu vapfimbuka vatofara vachiti vada kuenda kudhina izvi zvazvitisavadika vachiti vanoda kuenda kudhina asi papepe musikana panzi panonzi vakauya vachida kuenda kudhina uyu paakaona akafunga kuti auya kuzoonekwa nani naango asi hana kuziva kuti ango havaenda kunotora chirumeti wake asi vanga vanyenga musikana vakavanyenga vese vaviri havamboiti ndobvaita sei but vabva varohwa 10 noti nemusikana yayo manje varohwa 10 noti nemusikana yayo ango yabva vaita sei bva vazoregera kuuya kuti varezi vaingoramba vachiteera kuti mastudents ayakupi mastudents asi manje sista tatomuka katakuona kuti ango ada kudya mastudents patese tangu waignora pananga akutara navo patangu waignora tasiyana navo vakadero ndo vachitazoenda kuyekera kunonzi patakazere chandasanya kuti hanzi anko amanjika vakatotibhadharisa kuti hanzi zvinhu zvandakakuchengetesa ndipei ma150 dirai futi fuel mumota ndahaya mota saka dirai fuel mumota iyoyo tikabhadhara mai mwana ndikati I'm done ango bodo ndazvikoniwa ndo
angu yatasiyana nawo tikati angu ngatisiyane nawo angu vada kungoita sei vari kungoda kuti tidyai isi mastudents vari kuda kungodya mari dzedu pana ende vamwe vashurens kana vakainva kwati vanounza hama zishamwari tikati izvi zvazvenyu bhosi hatazobviswa kupi kuya kwandaireva asi manje ngandidzokerei zvaangu vakazoekera vakatinyima mari dzedu dzikangorova dzakadero vapedza kudero manje angu konzi vakazoroora mumwe musikana anga ane mari dzake mari anzi anenge aitashanda kuamhene kumt wa something musikana anga ane mari yainhwa iyeye saka manje vakati angu aya nekuti vanga vajaraka kuti vanoda kutsotsa mwana wavanhu ndobva angu vaive manje vakutanga kutiti nekuti vanga vasina mari basa ravanga vasina mari ndokunotora manje mota dzemusikana yayo ndobva vatanga kudhiraivha ivo mazivhuzhi emusikana yayo saka zvavaizoita manje angu vaiti vakaona munhu achifamba kudai womuridzira bhira kuti pipipipi pinda mumota apa mota haisi yavo vachiti pinda mumota hati apa saa tatatoita otogrona angu takutongovaona takutongoziva ndo unhu hwava neunhu hutitsotsi ndobva takutongoti tichivaona vakatiridzira bhira kuti pinda mota asikana tairamba taiti endai totevera zvedu saka angove manje vanhu tanga wanyaya achinzi vanoda kuonerwa nemota yebhebhi ravo asi haisi mota yavo handiti vaibva vati vakagara pasteering vaivhura kudai kurora windo so kuti muvaona kuti ndakusvika kuti fe vachisvika vari paipai ai ndi angove kuzimbabwe chaiyo chaasagara kujoni angova neunhu hwakaora wewo pavadero manje ndobva vaita sei pandazonzwa kuti angu vaive vakazosiyiwa pachena vakarambwa takavaseka izo iri pane kwanzwa kuti takavaseka asi mazvachinonisaka angu vaive vaiita mazvese zvavaita vachida so vachibira vanhu mari vachiita seka vakabva vaitwa mudhikoni inzwai vaibira vanhu mari vabira vanhu mari vakabva vanopromotwa kutwa mudhikoni zvikanzi ngavaitwe mudhikoni ndokuti musikanzwa wavo uperi kasi saka unoitwa mudhikoni unoelevetwa asi uchibira vanhu ndozvakaitwa ipapo vapedza kutwa mudhikoni ndobva vanzi vawapasta hamutidero sikana kufura mukujuta vane mastudents kuenda kunojuta vanhu vese vabva vajuta musikana wavo vakabva vamitisa musikana yevamitisa because angane mari kabva vamitisa bva kuda akatonozvibvisira musikana hatizivi izvo zvazvavo izvo ndokuti bvaanda kunobvisirwa havana kumboita 2 years ndobva varambana vanhu vaive ndobva anhigirikina atanga futi kudana nemwe futi ari rich amekuti izvo zvakaita sei asi ndakahwa tanzi vakazotsvaga mwe futi loya anzi vanokutsvaga vari rich iyoyo ndo vanotsvaga angu vikaseka parakazoti vakaramba nemusikana wavo vaiti vakati vakafamba vamwe vane magirasi aiti vaiti vakakutesa vakadai so vaikuteserei muzasi kudai kuti ndiri mumota ume ndaiseke kuromboyekera kujuta vanhu kusvika kuutavo pasta ndikati ava nyangwe mhoro chaiyo ndinovati mhorosanai nevanhu venyu ango muri tsotsi muni mbavha umaona manje saka ndikati zvikanzi sevhisi nhasi iri kulidhwa nemunhu iyeyeka isi takati tinobuda mai mwana nekuti pangu akuya kuyekera pangu avazoti tikuita kuseugrupu kutoya segrupu vanhu vakatanga kuramba kuinda vakati ango itsotsi toenda kuseugrupu kune tsotsi hatidi vanhu vakatanga kuramba zvavharana zvechiseugrupu chavo chochocho vanhu vakazviramba kuita seugrupu vakati hatidi vakambotanga vachauya kwabva vatevera bhosi akazobviswa kubramfontein ndobva vatanga pi kutevera kwataigara kumamwe marezi manyowani vanhu vakati hatidi hatichadi vangangoti tikuya kuseugrupu vanzi kuseugrupu yani unoenda kumba kwani kunoita seugrupu vakati shanoni iwo une shamwa dzako ndoti vanhu vane munhu kugara kumba kwake hakuna munhu unoda kuya kuseugrupu kana seugrupu chaitira online kana zvakadero nekuti vaitipatsa karafu hati tavaigira maserevhita kuti bhadharai kuti makasiya zvinhu mba kwangu bhadharai fiwo bhadharai zvese tingowabhadhara apa vapedza kutibira mari dzedu dzavanga kuramba nadzo ndobva yadini ndobva zvapera pepe asi manje ganzokera yekuti kupark station bvaraziziva kuri kupark station kumalesi ndobva yaisanzi rema ndaingoinzwa kusouth africa asi yanga isiri rema chechi iyoyo ndobva tatanga kuita sei yakutopera nyaya yangu tatanga kuita sei kuindawo kumakereke ndo ndakazopedza chinda tikamenda kukwaya kwaibuda madhona mutunangani dzimwe nguva zvinomboonelera vanhu vachirwira iyoyi ndati zvikanzi unojoina unogona kujoina kuita asha unogona kujoina kuita vedheko house dheko unogona kujoina kuita vekuvana unogona kujoina kuita kwaya saka ndakafarira kuita zvekutamba tamba izvi ndo zvandonchida zvemagitari ndozvifarira zingaiti manje vandati danjoina kwaya because kune kuchitambwa little did I know kuti kukwaya kwacho unongofanira kuenda kusesheni waenda kusesheni mugovera oga kureva kuti hauna free time saka monday to friday hauna kana free time saturday nesunday hauna free time apa ndoda kutenga uniform
handina kuita sei kumboziva kuti ndichada kutenga uniform. Vasikana ndakambopfeka chimwe handimbopfeka zvikanganwo dai nezita raJesu ndikasekwa kuchechi ikoko. Ndakambopfeka chimwe kukanzi kurudiwa masuti ewhite ndasina mari yacho. Kamari kangu katikiti kana ndawana keke ndobva ndaita sei ndonda kumangena nepakati kumalesi ndondatsvaga chimwe chishopu chatengesa mabhero. Shopu checho chatengesa zvimajaketi zvimabhero 50 rands ndobva ndachiwana chebva ndaona chachichi changu chechi che150 ndatotenga nditotora ichocho choita chekuchechi. Ndatsvaga futi chimwe chibhero chichi chitrauzi futi mumangena nepakati pepe changa chiri chibhero pandanozviwacha pandatenga chimwe chitopu changa chitori ndofunga chachitori see through apa nekuti haupwere hakuna zvandaziva kuti pamwe unopfekawo zvitupu mukati chakabva ndangotenga ivi kandovhara neuyu chaiva nechibhota yepanapa chakatozodonha futi mumwe musi ndichitofamba futi muchechi macho vanhu akatombozviona kuti chibhota chepatopu chadonha kutozochiona ndachikikira uko ndikasekwa. Vanhu vanga vari kukongwa nemari dzavo kasika vakwanisa kuenda mwana wamukomana vaitengera vamwe vaiya nemari dzavo vaizvishandira umwe indasina mari yacho. Ndobva ndaita sei ndobva ndanotenga zvezvo ndapfeka zvezvo ndoyanga itori costume yangu nezvimwe zvakazvingori zvibhutsu zvekujeti zvanga ndawanawo ndoita sei ndokutoenda kuchechi maimwana ndoenda kuchechi pepe vanhu vatanga kuseka asi ndaisazviziva kuti ndikusekwa nevanhu ndaisazviziva manje babate ndaisazviziva kuti vanhu vari kundiseka handiti nditosekwa ndairova siriasi njenda wangu yaukupata yaoya but ikone zvandakuziva kuti makombe ekukwira kubva kupi kunana brini ndandakuziva ndachangamuka kana kutoenda kundoga kujobek ndandakutokwanisa kuenda ndoga asi mari dzekuzotenga zvinhu ngirini zvinhu izvi ndakandisina vanhu vachindiseka vanhu vandiseka zvandaita nasa kuziva kuti ndaisekwa kutosekwa chaiko asi ndangasabasa nazvo. Saka ndobva ndazoita sei ndazoti mumwe musi ndikati ndoita sei panonzi panoita sei chikanzi namwe mai bhadharai mari dzekuti munoekera ndokusonera hembe tikabhadhara mari dziya ini na was the first one kubhadhara zvinhu izvozvo. Most of ndakaita ndakanyimwa inini vaiekera zvimasikafu zvezvo zvavaisa muhuro kudai so zvanimoza zvevanhu zvokunzi nhasi tikupfeka zvimashifoni zveredhi nhasi tikusunga zvimashifoni zveekera izvozvo zvambo zvino zvimasikafu zvavo zvitokotoko zvezve vachitaka zveblue zvegreen icho chau never forget changa chiri chegreen. Mai ava zvavakaita vakandosona zvinhu izvi ini chakandirwadza ndechekuti ndakaita sei ndakabhadhara ndakatonyorwa panumber 1 ndikati iyi mari yenyu 150 rands iyi ndakupai mari iyi pocket money yangu ndobva ndavapasvika ndopari kukwana blouse repeple nechibhota ichechi chegreen ndokuvapa mai vaya ndavapa mai vaya kujonika uko ndavapa mai vaya pakunosona gayai vamwe vanhu vanga vasina kana kutombobvisa mari asi nekuti ndovanzi ndo malead kupresent worship handiti inini zvokubata microphone ndaizvitya ini ndaingodaita sei ndaingoda zvokutamba zvokuzonzi kubata microphone kunoti ndinomushomera Jesu haina ndasika basa nazvene vanhu vaitoita macompetition vamwe vachitukanyira naizvozvo vamwe vachiti ndini ndinogona kuimba worshiping song ndinopinza nomweya vamwe vachiti ini ndinogona kutambisa vanhu muchechi ndinosimudza chaunga vanhu ava ini ndakasangana basa nazvo inini handina kana kumboita basa nazvo ini ndangodangwe ndiri sure chiranditamba chete ball with me handina kana basa nazvo izvozvo zvokuzonzi he une song ipi he unogona kubata microphone isuso vanhu vaichi vaichiti chiice cream zvikanzi chiice cream chakaoma vanhu vanorwira chiice cream indoti chiice cream chacho chii zvikanzi microphone tikasikamukuvira microphone kuti zviite sei zvikanzi uyu unogona kuimba zvazvakuita manje ndezvokuti zvikanzi zvazvakuita zvokuti ava manje unonge wasvika uri mutsva hauzivi kuti malegend arimo mukwaya macho ndivanani handiti varimo muya ndobva vaita sei ndobva vanhu vaive uyu wachiti unogona kuita chaizonakidzaga umwe wacho waiti ini ndinogona praising songs dzekutamba dzedziya waizoti akaenda pamberi pachona chinoita praising song wanga wasikatambi wangomira ungozoti regai ndingozungunuka kudai so asi zvaishata ungomira asi haukwanisi kutaura nokuti iwo uri mutsva ukasvika vanhu vavarimo hauzivi kuti wakatanga nesvondo irini yani makore irimo iwo vhara miromo ungotamba kana uda kutamba uyu woti ndinogona kushimanda akati shimanda varipo
vachiti boro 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 rerererererere ndozvanenge vachitaga kurwirana izvozvo. Hayoyoyoyoyo vachirwirana mamaikrofoni iwayo. Tikati vanhu ava vanozviziva here kuti povhu isusu tasingazizi kuti saka ndozvavanoite here kana inini zvandaichiva zvisiri izveni. This is not it. Nokuti pandaichiva vanhu ava ndaivachiva vakachena uzoti vachivaona vakatanga kutamba vakatanga kuti tsika ukati leave Jesus higher, leave Jesus higher. Zvaindinakidza asi zvazvipi zvandakuona manje izvi zvavazvipi. Vanhu kutotsamwirana umwe kutosvima musodzi vanhu vachichemerana kuchemera utanzi wanditi ndisaimba. Hasiri izvo zvatinoona sepovhu isu unotanga kuona zvinhu zvanga usingafaniri kuona zvakatondiafekte ndikati saka yaipi manje kana zvadai handizi zvakatanga kuti ndakatanga kuti saka ininika kana inini president worship yechakadai saka kuzoenda kuzvinoona kuti ukanojoina kumaasha vanotori neguhwa ravo vari kutonetsa nawo ikokoko vari kutorana nawakomana futi ikoko nokuti ndokwaunotanga kunzwa nyaya dzose. Ndingadana nhengi ndingakadana murume womunhu ndingakatorera musikana nhengi ndingangana nhengi zuru dzose idzodzo ndobva dzotanga kubuda of which kana uri person musenduko nyaya dzese dzaudzizivi and hadzine newe. Ndakarwadziwa ndikati zvisiri izvo zvandaida izvi, this is not it. Ndokuchibva wotasa maasha vanenge vakachena asi vakachena kudaro zviri kuitika behind muchigroup mumauzivi. Vamwe vakanzi une makuhwa, vamwe vanzi wada kuaktira brother Ningi, vamwe vakanzi brother Ningi avatombokuti, vamwe vakati wada kuenda kumba kwabrother Ningiwe, mumwe vakanzi iwe wakaenda kumba kwabrother Ningi avatombokuti, brother Ningi vakashitaura vakati iwewe wada kundipfimba. Vanhu vachifungurana zvinhu zvakadero mukeke. Ndikati fuck off man. Ndati no izvi I think ndikazodzoka ndichadi kuenda kukwaya. Ndamborega kuenda kukwaya kwacho ndikati handichadi ndangonogara kupovhu kune vamwe. Saka manje munhu waMwari waizoti ko muri kuregereka kuenda kuri ngiri ndiamunojena wozonyara ipapai munhu waMwari wodzokera futi asi madhirama acho anga akawandisa madhirama ewaiti kukwata samadhikoni akanonzi madhikoni acho akamira nemasuto emadhikoni unochiona angova vari pamutsetse iyoyo kuti zitsotsi ke zimbavha rakatibira tose mastudents wotasawo kuku waichema zuro chaitiri pasecheni ndozvandaitarisa manje ndiri bhizi kuita vanhu vati vanhu vachiti vari pakati pekunamata ndinenge ndichisaiza vanhu vese ndichita kuti one by one chiti uyu zuro wakayo saka nhasi utori mumweya meshuwa here umwe ari kupinda zuro vanhu vaitukirana mukomana ka aiva vanhu vainzi vakatorera mukomana ndotarisa divi ndoti uyu unonzi wakaenda kunotongiswa kana mufundisi uyu ndaiseke ndichasa futi manje kune vakomana nevasikana vaizvida manje vekumakamera veve vachiti vakafamba kudai vanenge vakamisa chiuno kudaiwo so waiti wakatarisa kudai kuti saka iwe musikana uyu ndiye kunzi unoaktira Ningi iwo asa ukasamubvunza ka ndotarisa kuti brother veve ndoti saka brother vakatorambwa pavakanyinga musikana veve vakarambwa ka vakatorambwa ndotarisa uku ndoti saka ava vabrother vari kuridza makeyboard nemagitara saka ndio vari kunzi vane mukadzi asi vakamisa mumwe musikana bva wada kumuramba vavanzi namufundisi hakuna iyoyo tora munhu wako ndinodakirwa kani ndozvane ndichita manje ndichitasa chirega konokona wopinda mundimi nemushimandingi vaita kuti jajajajajajaja ndozvavanenge vachita kunyanyanyanyani angovaya ango vanga vasingaiti kani ango vaita kudai so vachipfira mati kudai ndi ango vaita kupfira vaipfira vakashimba ndo vakati robo ini ndaitomaziya kuti ango vatanga endi manje voisi ravo ndoranga riri pamusoro pemamwe ese vanhu vaibva vatarisana kuti inzwa mbavha iya ukunamatira chakunamatira ipapo iwo kutibira hausudane mari dzedu tipe mari dzedu kana vatipa mari dzedu tozonzwa ndimi dzako vakatanga kudero vachiti apangu vakati kakapfupika vachizvida vobvisa magirazi kuti ngoti raka Mwari vandiregerera handisi kuvashora munhu waMwari asi zvinhu hunhu hwavo nekuti bira kwavakasiya vatiita tiri mastudent vakatizana mari dzedu vapedza kudero voenda kunoshimanda ndo pane nyaya yangu handisi kana mbobata mumwe munhu waMwari kana munhu wechiprofita ndikubata zvinhu zvakaitika zvatakaona isu zvani
zvaanko vaireva nhema kuti vari kunamata ivo vachitibira votizafura votituka. Handiti vatanga kuti zhambanambarava zhamberebere zvemberebere varipo pamberi pepe. Ndikati nyange zvikanzi imi munhu waMwari ka muri kuda kundinamatisa musoro wangu handinotoramba kupinda mudai macho nekuti imi makatotibira isu makatibira tese mastudents uko mukaenda futi kunoita zvinhu zvisingamboiti futi madero. Ndakati bodo handini kupirereni ndikatoenda kune umwe pamwe brother asati ndanzwa nyaya dzavo nekuti waiti ukatasa left right and center waingoona mabrother iwayo ende vaitamba futi vari chiseko chemabrother vanojuta vanhu nekuda kutsotsa vana vavamwe vanhu vekira vachilambasta mwana wavanhu zvanga zvakambashata izvezvi. Ivava mabrother ekuchechi vanonyembera zvisingamboiti chinzwa vana vanenge vada kuita holier than thou vachida kupliza munhu waMwari nekuti uyu munhu waMwari kamukuru wacho anenge ari muridzi wechechi kuti haatozvizivi kuti ava vanhu vari kuita madhikoni nemasabhupasta veve ndo zvavari kuita haazizivi nekuti vanhu vave vari kuda kupliza vari kupliza uyu pasta wavo. Ndo zvandakaona kuti ashuwa kudai kuti iwo masabhu aya masista aya anenge achinzi dhikoningi yekira vari kupliza pasta pamwe vasi kuziva kuti ava vanhu ndo zvavari kuita behind the scenes asi ivo vachinyebera vamwe vanhu zvikanzi ndo yapera kani yapasta iyi. Hatizivi ipapo asi ndo dzimwe nyaya dzaitika idzozana anyaya angu ndaitoda kutombaitaura iyoyo saka iyoyo kwaangobva dzapera dzokanzi wakazorambana nemunhu wavo wakazenge wamitisa yayo wakazorambana wakazoenda kune imwe futi yekera hatizozivi asi anzi vanenge vanotongoramba vachingobhigwa futi kunzi vari kubhlema hanzi vanhu vangu vakubhlema iye uya musikana vakuti iwe uyu musikana ndakamuzangana neshamwana yangu akamba handiti vakarambana nemusikana anga ari benzi remunhu ndikati anga ari benzi wakaudzwa nani kuti anga ari benzi musikana yaye akabuda murelationship iyo manga murimo here murelationship omo nekuti iyeyo pamwe pane zvaakaona izvi zvisiri kuzikanwa nekerekerese chii chaakabudira mumereji imomomo. Isusu kana tichikuudzai kuti munhu uyu waitibira wakatibira isu akatibhadharisa futi kuti yekera takamubvisira mari isu mastudents abva kutibira futi bva atibvisira mari kuti ningirini makasiya zvinhu baba pangu apedza bva atibvisira asi akanamba kubhadhara vaserevhita edu nemadovi edu akazviramba. Nhasi mozoti zibenzi mukadzi yayo weku-MT wati ibenzi. Ini ndinomira nemukadzi yene kuti ndinoti imimi amfanira kutora side one hamuzivi chakaita kuti mukadzi yaye abude murelationship iyoyo yakona kuda kuti nekuti zvazvizvi maona kuti angu vaive vauya nemusikana munyowani ari kunzi ndiloya wakanaka asingaiti une mari dzake futi makubhiga musikana muri ngobhiga munhu muchindirandudzira munhu yechiramba chinda achita zvinhu zvakaipa muchingoti iriya rabenzi ko izvozvi zvaloya vakabvazvo muchati loya riya ibenzi iye munhu wenyuwo ndiwo munongoramba muchimira naye nekuti maane dhekedi naye muchechi momo. Ndakati handimbomiri naye ivi zvikanzi mirai apa indogona kutomira kutotanga kutaura kuti munhu waMwari dai mambobviswa kana paudhikoni kana paupasta momboita ordinary person muri kokoko mokana kutonzi security yamunopuhwa yaya moita sei momborega kambotopuhwa iyo that special place yekunzi munopaka chimota chenyu chiyekera chimhong kong chenyu ngachisapako ngachipakwe kure ukoko. Handiti saka dzekuchechi dzataitsangana nadzo idzodzi nedzimwe dzekuzoti tikazopinda mumangenare pakati nekuzoziva kunoona Brisbane wati kokoko tikaziva kwese kokoko nekuzotanga kudzidzira kuti kompyuta inobayiwa sei tikazozivawo kuti mapresentation anitwa sei nyange chirungu chairamba kubuda zvataingovhuna tichingoenda kusvika tapedzawo makosi edu ndozvakaitika ipapapo. Dzimwe dzacho dzandaiita misarinya yangu yandaita misarinya yandaita pakati pekera pandikambeta dzemaonline dating dzese ndakazitaura pese apa saka ndikafunga dzimwe ndichikujonika chizokudza asi for the meantime ndo dzese saka holiday dzega dzega ndaenda kuZimbabwe ndodzoka ndichika kuZimbabwe ndodzoka ndojoni yangu yandakaita iyoyo. Then next Friday ndichadzoka mpango ndichikudzai from Joni ndinoziva next Friday ndikukondinya pane one kandakazombeta kamusarinya yakayo kandakazoita kakazondikostira bus fare yangu kuti ndizodzokera kumba then ndopesa iyoyo nekuzodzokera kwandakaita kuZimbabwe nekuzonoita temporary teaching yandakaita musarinya futi. Ini ndakakuzi handitombori kana perfect ndakandoriwo nemusikana wangu wanga ndinawo handitika saka titi sei
ndo zvandikudzoka nadzo izvi ndambopedza dzose idzi chandisangana sana I'm not perfect handitombori kana perfect nditoriwo nemaekera angu mafaults angu anawo handitika saka ndichakubatisa iyoyo next week ndo yandikudzoka nayo musi wefriday tichikontinya handiti saka maibata kai saka ndo yacho chirege ndingoona kuti ndevapa ndingamhoresa satainda iyi life yangu yapera 1 hour 30 minutes nasitataura tafadzwa zviri sei costi monster all my comments okay bye bye shamwari waso ndokuona next friday. I'm so happy nasitasvitsa 170 gwineth tinashe kosi tekla mondiyo sei malvin nyama josheuta babra babai apa ndangobabaisa vanhu ndichimhoresa malvin nyama ja babai gwineth bye gwineth washingirira maindi shila alright bye vesi ndambowataura junior siravika bye asikana ndokubatai next week handitika musakanganwa kusaskipa maads. I think vanhu vari kuskipa maads musaskipe maads please ndokuti ndionewo masenzi 1 2 3 handitika right. Albert bye star pros bye gina fire monitor tracy bye ndokuona ichi tracy mashingeidze bye ndokuona ichi next week tichikontinya handitika dzakawandisa kana ndikata ndichikanganwa pane imwe ndoda kutaura pane imwe nchalo ndakamboskipa yekuhigh school yekubhuliwa chichichi ndakaiskipa ndichaidzokera nyaya iyoyo ichimboitaura it made sound silly but inogona kubatsira mwana handitika maybe kana kuti vabereki as well nyaya urai aiwa bye shamwari ndatanga kare shamwari bye ndakukata bye toonana.